Hey people, Chrissy, such a good update. Excuse me. Mori say, Mori Barnya Harry. Say, okay, right. She say, yeah, Shabuda. I think a Budema, that's what my comments. Regina Muzonsini, she say, Maria Gontar, Sandra Mubai. Ernest Mutarsa, Mari J, say, Maurice Gars, Watson Mutau, Nyasha Gwazempa. Yes, I'm looking different. Nasi face yangu yakazvimba ndikubva kunopiwa mushonga wema-allergy ndikutobva kutopinda asina chifanira kutanga na 5 p.m. ndatochinja time because ndanga ndanopiwa mushonga wema-allergies. Kuna kuti nhasi uyu yangu yakazvimba kafesi kunyanya kuzvimba kudai saka ndanga ndanopiwa mushonga ndatobva kusvika izvozvizvi because ndanonoka kusevhewa ma-allergy saka ndanga ndanopiwa mushonga ndikutobva kusvika because ndachifanira kutanga na 5 p.m. saka ndadzichinja because vanonoka kundisevha zvotora kana kuti 2 to 3 days zvinogona kunge zvasera. Hatipepai vanhu vaitanzikira ngati ndakasvimba but dzimwe nguva like ndinenge mbopiwa sipo yekuti like dzimwe nguva ndoita turashi kana kuti ndikadya fishi ndogona kuita zvisasa saka dzimwe nguva sipo yacho inogona kumbondizvimbisawo futi pamwe inenge isingatopindirani neskini yangu saka unozonopiwa matablets ndowandazoenda unopiwa chipo chikalaza zviri sei embedzai musakaruka kuri sei sei Patricia Dangarangwa Makena kuimba Lokadje Chidunga chipo chikavaza ndamhurisa Nyasha Gwazemba ndakumhurisa Lasti fambisai zviri sei Theo Chingwena chipo mbiriri tariro mupesa mufa sipi zviri sei Sevhina Mutumwa kuri sei sei iri kumhanya Loveness Mapanzure Jenny Nyasha Mutsunge Moyo zviri sei Ernest Mutarsa I don't know kuti sei usiri kuona Faith Shoshore Pamela Saidi Mietani kuri sei Malaika Chibanda Prudent Mazindambe hanzi try using soap free soap handizive chienda kunovabvunza cause ndandishandisa handi kune madito type yaya kune imwe kanzi original inenge ine green then yone yandashandisa inge ine lemon because imwe yacho yange iri too strong for me saka ndakanochinja bva ndanoshanga kushandisa lemon but inenge iri kundiramba futi uyu yachoni waona manje saka ndambonoita zvokupiwa matablets chipo jojo Hastings Musungwa hazvirwadzi zvazvo kungoti ndinenge ndakuita swollen chete Patience Mundima Gamu Mudzimu Faith Shoshore Queen Maregere zviri sei sei Debra Bandare Theo Chingwena Nenzi Muzengerere Faith Chivandire Joeline Wekwa Mashaya Mombe Brenda Zhou Esther Dengu I'm always here hanzi unozorate the whole body
Right now ndoshandisa Johnson and Johnson ndo inoindiitira ndiri allergic kune zvinhu zvakawanda saka for the meantime ndo inondiitira. Ndichazama iyoyo futi. I'll try iyoyo. Apo manje problem yangu yakati kana ndakatenga dzakawanda pandakarekomendwa idhitwa ndakatenga dzakawandisa. Ndichangodzisiya ndochinja because ndikuona kunge ndakutozvikwadza. Ndongochinja ndakatonga zvimakatoni zvimakesi because ndandakarekomendwa yobva ndatenga zvezvimakesi. So ndisedi maybe kuti ndiri kubva kuchipatara ndiri kubva kunopiwa zvematablets zveuyu zvemaallergies. I'm not ndiri very ichi yamataura ndichagoziva kuti mamati chii here. Ndiudzi nyorai futi yamamataura kuti yesensitive skin nyorai futi ndichagoziva. Pane ati Dove, pane ati inonzi chii, pane ati uyu ndichagoziva here. Dzawandisa manje dzanzanyorwa apapa. Mozondi inbox ndambombera zvematablets izvozvi like zvemaallergy matablets chaiwo. Yesi bhetichi yangu hanzisa ndichangobva kusvika kubva kunikiri kuchipatara. Baby Dove, alright. Kana yekera nonzi ndichangobva kupinda unoona manje zvimaallergy zvese zvimwe zvacho zvazvisasa nenyaya dzefish. Saka ndio zvandina kumbonowekera because ndanonoka kudzoka ndikutobva kusvika izvozvi. Hanzi yesi shema runako. I don't understand zvorevei. Don't understand kuti zvinorevei kuti yesi shema runako. Ndambura ndaklema zvangu kuti ndakanaka. I know kuti I'm a mediocre. So yeah. 5 minutes zedu dzadii dzakwana. Ganitanga nyaya yangu. Disclaimer as usual, when I'm doing my stories, I'm not here to attack anyone. I'm not here kuti ndiclaim zvinhu zvandisingazive. Ende futi nyaya idzi dzandine chitaura hazina effect yadziri kundiita right now mukati melife yangu. Saka ingori manhoroondo nechi it's true ndiri very allergic kune food yakawanda. Handitodyi food yakatowanda zvako, but I think apapa dzinenge dzangofishiwo dzandagarisira singadyiwo pamwe. I don't know, but anyway, saka ndaisa disclaimer yangu. And anenge azondipawo murume aiwa zvina kushata tinongova accepta vese. Inini I know my stories. I'm the one who survived those stories. So right, ndakutanga nhau yangu. Ndakatozofunga something nezuro pandakazopedzera kuti pane zvimwe zvezvinhu zvandakaskipa. But like I said, I prefer to talk about my own stories, not my stories my classmates angu or my stories evamwe vanhu. Ndogona tozama a lot of stories zokuti ndikatanga unatsa kumataura panapa munotonakirwa zvisingatomboiti ndotanga kukudzai ma stories wayo, or you can be very sad nedzimwe nyaya dzaitika tiri kuchikoro. But I chose not to do my stories asiri angu because they are not my own stories. So I cannot claim my stories anenge asinga involve inini. But this one, let me start with this one. Ndaiboda kuisiya, but got no, why would I leave it? Because I remember this that time pandakatomboita ndiri kunigirikini ku YouTube. So I think there was someone I wanna ndobvaita say anoudza this person because inina handitaure mazita evanhu. Whenever I'm doing my stories, I don't mention. I'm very careful when it comes to that. Because vamwe vanhu vanogona kuzotsvaga munhu iye ogona kuti kogona kuti sei. So I choose not to mention anyone's name. So I'm sure kuti there was someone who was watching akaenda kunoudza munhu iyoyo. Knowing very well kuti nemunhu iyeye we were not even friends on Facebook from patakatanga degree kusvika tapedza kusvika even WhatsApp group akazoiswa neiyeye munhu iyeye. I was not part of that. Not kuti he was my enemy, no, but maybe kungoti blood rake nerangu
zvanga zvingaita sei ndofunga harina kuconnecta zvekutongotiwo tinge sei tichiwirirana. But ini handina kuvenga, handina anything bad against iye, but maybe iyewo ane masentiments ake anga anawo towards me. Why ndoda kuita story iyi? Ndikuda kuita because this guy as much as I hold a position yaaiva nayo and we're supposed to respect that, this guy akanyepa. Why ndadero? Because ndakamboda kuisa ngati no, it's not even worth it kuti ndiisiye ndoisire history yangu ndobva anyeba. Handiti like zvinoita vaya vaiuya kuYouTube handiti voona ma-stories angu. The reason yekuti ndanga ndisingaiti ma-stories angu aya ese kuFacebook vaiuya umapidigudza. That's the same reason why I want to do this story nhasi this guy akanonyeba statement. This guy up to now I don't know kuti why anga asinganyatso kundifarirawo zvake, but stage yakazoenda nayo yekunonyepa kune mumwe wanga ari respected person. Ndichangoti respected guys due to vamwe vanhu vachoni vanga vari ikoko vataiva navo guys. You understand, kana ndikati respected ndobva ndagumira ipapo. Pane pangu pandisingakwanisi kuzotaurawo because inini at the end of the day ndinozosara ndakuzonziwa katorasitara chisaka ndongoti respected person ndogumira ipapo. So zvakaitwa ndezvekuti kuri kuchikoro kuka kune mapresident, masecretary, machi handitka, then taishare kuma-apartments manyowani taisheya tichisheya kudero manje. Ndichataura futi neimwe nyaya yekamukafeso kakafunga kuti pamwe ndakafana ndikakarova guys, handina kukarova zvekukarova kuti fight no, but we just didn't agree. Saka inini zvandakasa ndakamukika parwrong position, ndamudhonzera akudzibatanidza ndodzibatanidza dziri 2. And I feel like that was the weirdest thing chakaitika ndiri kuchikoro ichocho. And from that day ndakatanga kuti no, you know what, next time unogona some mistake yakadai wokika munhu pasiripo obva ashayika, you never know. So what happened with this guy, aivaone bhebhi rake raifambidzana naro. Ndikandise disclaimer kuti I don't know kuti vaimhanya vese kwati vanga vasingamhanyi vese, but with his position and I feel like aiabuse oti nekuti ndiye anga ari mukuru panguva iyoyoyo achinzi ndiye kana kuti ane chinhu, ngatiti for example example ndiye kana kuti secretary, saka ndomupa kana kuti secretary. So this guy manje zvaigona kuti aingouya kana kuti anytime kumba kwedu kwataigara tiri 2 ouya ogona kuti pakati peusiku achitaura nemusikana wake ongoti kune musikana wake assuming kuti anga ari musikana wake ndikunzwa kuda kudya chicken. Uyu pamwe musikana anenge asina kutenga chicken ungovhura mufiriji oti kana kuti handina chikafu, musikana anekwanisa kuti handina chikafu chacho kuda kuti ndiite sei ndidye. Saka at the same time I feel like mukomana uyu aitota kakumbunyikidza as well musikana wamheno waita zvavaiita naye ikokoko, but it was not my position yekuti inini ndoenda kwavari kunoti no, don't do that, kana kuti ndaingodi ndaingosiyana nazvo ndotarira. But manje akazocrossa boundary pakuti musiwo akaramba achiti kune musikana ndinenzara akaenda akanovhura firiji ndobva atora chikafu changu. Mind you, I'm a student. Ndiri student, wani chidya chehuku ndaigona kuchitora ndochiita dissect chidya chehuku ndochiisa mafufu ndokwatisa ndoisa domatisi ndotobiga sadza rangu ndorya, because kuva mustudent kwakaoma, handi kureva nhema, kwakaoma zikamboiti. You guys you understand, kana mukamboenda kucollege kana kuti zvinhu zvakaoma uchinyatsoona kuti ichi chipisi ichichi kana chiyecha chakaita chinonzi chimunyepenyepe chiya ndakambochiti chisteki ndikatomboudzwa nevamwe chiyecha chiringori nezvimastafu chakawandisa chiya icho waichitora wochikata kuita kunge minzi yatova minzi miti iri yechicken, because unenge uchisevha une usina mari yacho. Ndokunotora tunyama twangu tuyatotona ndakasevha kuti ndofunga apa ndinogona kusevha ifa vhiki rino iri. Handiti uchibika mbishana uchitiwo ukangotora ichi chipisi ichi wokwatisa yongoisa, chaingodiwa ndechekuti wakwatisa chinyama chitokotoko woisa chitomatisi chako nezvifuta wotorya sadza. Iye ndokuuya, that's 2 am. Ndakatotarisa time dzaiva dziri 2 am. Ndakatozvivatira hangu muchirumu changu because mabedroom anga akasiyana. Chibreast chicken ichocho yes, ndo chavakandotora zvipisi 2 adero manje ndokunoti kune musikana wayo ndine zhara, musikana wayo ndofunga akabhata handina chikafu, ndobva mukomana aenda kunovhura
fridge ndobva ati ko iyi nyama irimo iyi one handiti musikana yekuda akashaya kuti ndomuudza sei kuti ina isi nyama yangu musikana ndokutora chi nyama iyai musikana ndokubika ini ndikati andidi kubuda muno because ndikaenda kunobuda ndikandoti kunani kune musikana aiwa zvekwewo kana iwo ichi azviiti kuti ubikire mufesi uyu chi nyama yangu ndokundodii ndokundobika nyama iyai abika nyama iyai yamanje zvakachizoitika ndezvekuti mukomana wakarya akaguta ndokuinda kumba kwake handiti first day ini ndakamukama kuse handina zvandakataura ndokugadzira ndokuinda kuchikoro ndaidera futi tabvatasi day 1 day 2 day 3 ndiri kungonyarara musikana haachatauri kuti ndakatora nyama yako nditi everyday ndaifunga kuti sezvo ndisikutira kuti sazvaita weird ndikandimupe time yekuti kuda uchaenda kumagrosa ucharotenga chicken yakawanda atenga chicken yakawanda uchadzoka oita sei oisa zvinhengo zvangu mukati meuyuyuyu tongu yongopera yakadero pasina avhunzana vedu yenyama ka igoridhe kana uri student igold silver nendarama maona manje ndobva chi ndata 3 days 4 days memwana munhu deng no munhu to be found kati too late unoriwa nemewe tikamtikosisi nyama yangu haufa zvandichakupa ndikati aiwa because iwe ukatora nyama yangu apa unotombondiudza but munhu wako akatorya nyama akachinda to make matters worse this person aisatombonyatsa kundifarira zvekutodero not kuti ndaiti aifanira kundifarira but ndaiva nekafeeling kekuziva kuti ipapo angasandifarira but ndasati ndanyatsoziva kuti to what extent. Right, fast forward yapira musikana wadzosera nyama yangu mukomana waguta warya akawainda hatombozivi kuti nyama yayo takasira ndikanovhudza nyama yangu nemusikana uya nyama yadzoswa nyaya yatopera nyaya yakabva yatopera haina kutozomboenda kuri yapera fast forward tumwe tumapeti handitaura tina basa ndaida kungotanga nebackground handiti tomubva toenda pane this other chi mfesi uyu kauyu most zvekuti taikumbirana mamovie maseries handiti ndobva atoti munogona kutizoti kana iri friday vanhu vaichanga kutsvaga maseries ekuona mamovie ekuona muchifamba nemaflash muchiti guys ndiyana nemamovie tata kutozona kuti ningi vane mamovie vangu vakatowanda vanhu vaifarira zvemamovie so there's this other guy ndobva totinzwawo achitonditi ndichitaura zvekuti mamovie ndobva atonditi ndodawo kuti nditore mamovie because ndakanzwa kunge every time patiti mumabhazi unogwa zvitaura zvemamovie saka ndikudawo mamovie from you ndikati no problem unouya uchitora zvinhu zvanga zvisingatomboreka because aiti kuti apartment pari kugara kana kuti vasikana next apartment vakomana saka zvanga zvisingashamisiriri taingogara takavhangana mukomana ndobva atoti ndikati anouya kuma7 ndetadzoka kuchikoro ndobva mufesi uya auya mufesi uya manje paakauya ndikatomuti ichigara papo utore zvako chimamovie ndobva atotanga kutotora chimamovie ake nenhankirani neflash rake inini ndatanga kutoita homework yangu mazuva ndaita french I remember ndaita french ndokutanga kutoita homework yangu yefrench achitora mamovie ake ndakatochikora zvangu ndazivei kuti mufesi uyu kuda zvamubata ndikutonyera homework yangu iye ari kutora mind you this person anga ari stream iri different neyangu saka handida kutombotofunga zvakawanda ndikati aiwawo mujunior ndozvangangofunga paya ndikati mujunior ndobva ndatongoti atora no problem from nowhere ndikatotifunga kuti nditomuti watopedza usati wapedza here because ndanda kutarisawo time futika kuti hausati wapedzawo here because ndakuda kushandisawo laptop handiti bva toti ari kutora saka ndikati kana watora waita zvekuupload akawanda kuti anogona kuita sei anogona kunge achinonoka wadi kuita zvekuisa 1 kana zvanetsa mangwana unozoa uchitora mamwe mamovie ayaye kuenda mbangu kuti handiri kutora ini ndoramba chitesa time manje saka inini boss ndasati ndanyatsa kumujairaka saka ndangoti ita fasta nyaya papa story ina nemfesi yeboss ndanga even zita rake apo tino ndombozoti ainzani chanengozana chokuti tatasangana mubhazi bva atongoti ndogara paapartment yakati tikati boda asingatombozoti ndopaunogara zvachongopera tagara mai mwana mufesi uye ungasimuka tikati iwe chiita ubude shamwari wadi waita wabuda zvako kana mafirimu achona ari kuramba unouya uchizotora mangwana ndobva ngoti nawo rakutopedza ndikati abo tatogara pepe mufesi uyawe from nowhere ini tikusimuka guys ndikutosimuka chotike ndiite sei ndikaenda kukitchen kuti ndogadzira hangu chikapu changu chetii ndodzoka ndichisapa ndanda kupota ndida kutoryawo kuda ndada kutomudzingira kutoti asazorya
zvimakaroni ndo mamwe matachombobikawo futi makaroni humwa netii. Saka ndofunga ndandane zhara ipapa handichatozivini kuti ndaimudzingira chikafu icho chekuti taizosheya sei, taisheya sei, ndaitotamburawo ndiri mustudent. Saka iye kuramba kwachigara pandasingatazivi kuti kuda chikafu here kana kuti kudii. Ndikati aiwa chiinda zvakosha mwana. Ndazharanga ndosimuka pepe ndichida kuvhura dhoo. Munhu kwakuti simu kwakuti shetukira kudaiwo so geizi. Scenario ndikangoifungana nhasi. Oh, that was the worst scenario yangu, worst and funny at the same time. Ndokuti shetukira kudaiwo so indikusho ndakatovhunduka ndakavhunduka ndikati kochi andishetukira pe kwakunditi ji. Tikati iwe kochi ndakavhunduka ndikati kochi. Zvikanzi sha ndakuwara. Tikati wakuwara zvokuti shetukira kunditi ji kundigrabha kudero uri kundigrabha. Manje mfesi yandokuti ndona ndoti simba rapanapa harichaiti mumba mangu maari kundidero. Mind you uri mumba mangu muya uyu uko anenge ane vanhu vake vari kutaura navo achiseka navo. Uku shamwari dzangu hapana ngambouyawo musi iwoyo yange itori Friday. Ndikati gana too late panapa. Ndikati zvekuseka mozoti zvokwadi mwana uyu ungatondikunda. Apa ngari mujunior asvikirwa zvakangondi ndakanoreva nhema. Guys, ndakambofuriza ndafuriza manje ndikati ndikata zvekupata ndotozoti ndakadhirirwa nemwana mudoko kaini. Idzi ndopfungwa dzangu dzakanga ndikati uyu mwana mudoko kwandiri singamboiti handingambokundwi nemwana mudoko wakaita seuyu. Hakuna akana katinoreva nhema iwe. Ndobva pakada kutanga kundikweva pepe zvandikabva ndaita ndakangomika shoti ndikamuti iye handakadawo nekuku ndiri kudhoo. Ndaramba ndikabata dhoo kudaiwo so. Ndaramba ndikabata dhoo. Mfesi ari kundikwevera sure kudaiwo so. Ari kuti wakaita drama guys. Wakaita drama. Ndadero manje mfesi ari kundikwevera ukoko. Ndakabata chihendro chedhoo. Tiri kuenda neuku. Tiri kuendaiwo so. Ndobva ndatanga kuti usanibata. Saka manje uyu roommate wangu pane kuti abuda achindibatsira. Haana kundibatsira kuda vakatofunga kuti ndiri kunakirwa nani nemufesi uyu. Guys, vakaita drama. Ndiri kudanidzira kuti usanibata. Nditi uyu ndaitovawo achiseka. Ndaitoziva kuti kuri kwake kwangu nani kwakune iyeye mufesi yavo kudya nyama uyu nani nevanhu vangu vati vangatori athingi hanimiri kuti vangu vari tuheka vangu but ndaingozwa kuti kune mavhoisi anga arimo. Saka ndikafunga kuti kuda uchabudawo achiita sei achindibatsira sezvo ndaidanzira kuti usanibata mhani ndichikweva nedhoo iyi ndichikati guys pakaitwa ndiononzi kana simba ndobozo ndakazoriwa nepi. Mufesi uya aramba akanditi vakomana varume vane simba musada kureva nemhani kuti nyange usvikanzi uri mujunior mufesi is a mufesi. Ndamira pai ndikati Jehovha musiki wedenga. Ina uyu kana zita rake handitorizivi zita rake. Ndikati zvinondoita sei. Mufesi uyu aramba akadini akati kwime mwana mazisimba aka ndikumakonywa. Blandi yakaita mufesi uyu ndofunga pakati anyara manje ati anyara pepe pakada kuti sudzunike bichana ndakabva ndangoti ndadero manje ndakamanya ndokubva ndanobuda ndichida kuzama kunokuvhura dhoo kudai ranga rakakiwa. Ndikati unoreva nhema iwe. Ndokubva ndamuti buda mumba mangu. Handiti uku kuroommate hachabudi kuzondibatsira gezi. Ndobva wanyarara. Ndobva wanzwa chi ndofunga akatonzwa kuti pane vanhu vari kunetsana. Ndati buda mumba mangu. Ndobva tandidi. Mufesi uya akufamba akadhadharaka makumbo ake manje. Ndikati buda mumba mangu maimwana. Paakada kuti kweva futi pechi 2 ndakabva ndamukika. Zvokwadi handikura nhema ndikamukika pakati pemakumbo. Ndamudera mubva tanga kuchema. Ndobva aenda pafloor. Ini manje ndotanga kutyarika ini ndiita sei. Totodana ava vari murumu. Ndobva chandakakwanisa kuita ndakanokinira dhoo ndanokinira screen. Ndakinira screen pepe ndokumkweva nemakumbo apa anga asingachagoni kufamba kuchema. Zvikanzi wandikuwadza chiro ndikati ndezvako iwo ungada kuita zvokundimupunyikidza muno murumu mangu. Uku roommate wangu kana kubuda kuzouya kuzondibatsira gezi ini ndiri kuita sei. Ndichikweva munhu uroommate vakatonyarara kuti zii. Ndikati nena Jehovha. Saka dai ndabatwa nemunhu uyu kuda vaitongoti zvikatipedzerana ikoko apa vasitombozwa kuti ndiani munhu wacho wandikunetsana naye uda undibatsirewo. Ndikati ndoita sei. Apa vakangonyarara ini ndiri kukwidzana nemukwende wemunhu ranga rizi mufesi ndokutanga kukwevana naye. Kutaura kuti handizi akaona simba aigona kundirova ndoshuwa. Ndakadero manje ndokukweva nechii chikanzi handichagoni kufamba. Ndanzi
achagoni kufamba pepe ndokumukweva nechii ndakatanga mukweva neuyu yake imwe bhutsu ndobva yadi imwe bhutsu guys handina mbo guys I didn't even say kuti ndaida kunigirigina kubatwa chibharo guys. Never. Don't get these stories wrong. Chiyo, don't get these stories wrong. Please, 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 please. Don't get my stories wrong. Don't get them wrong. I never say that. Kuti munaida kundi nigirigina. I down there. Ichongoriwo story. Yeah, I can't wait to. And I'm not even saying ndosanga say this is my disclaimer. So unoona manje kuti zvinobva dzatopidigudzwa very fast. Ona, like I said, andombozi kuti mukomana aichobvunzani. Inini handiite zvename and shaming ini. That's not my department. Name and shaming is all my department, and that's the reason why ndisingadi kutaura mazita, because munoona manje mumwe munhu anoipidigudza nyaya aipidigudza oinda kunekera ndine makore 40 plus oinda kana utozondita representative yet inini haisiriyo purpose yachoni. Amen. Hanzi weda undiyekera ndi once anofanira kuenda kujeri guys. Izvi zvinhu zvakasoitika kudhara yako story time. Anyway, ndobva chi pese ndamukandira pashi ndobva naenda unotora chiteki chake chasara ndobva ndamuposhera nacho ndikuda windi. Pa zvakazoitika padadi ndogara pasi manje ndikati mufesi uyu anga atondiyekera ka. Ndobva ndati aiwa kana unoite sei unoreva nhemewe ndobva yadi ndobva ainda mufesi yayo. But zvakazoitika manje zvokuti the following day ndanda kuti ndakamuka ndikandotarisa kuseri pepa kundotarisa kuti mufesi uyu akazomuka akaendei. Pandakandodaiwo so kunotarisa kuti vana mufesi hapachina, mufesi wakainda. Room yake ndaiziva kuti yanga ipapi. Ndobva ndati ndoita sei ndoenda kunonoka pandaenda kunoudza someone. Mumwe mukadzi wandakandoudza ndikati zvakaitika ndezvekudai ndezvekudai. Bhati wamboenda kunomunokera here? Ndati handina ndikudya bhati ndati chitiperekedza iwewo ndomunokera tiri vaviri because handidi kuti azoita any idea. Takanonoka nemukadzi uya pahwindo pake mwana wevanhu ungavhura haangavhuri. Takanoka gezi ndikati kokana ndikati kuna mai wewe kokana akafa. Ndikati kokana akafa guys. Ndakutya manje ndakutya. Azichi hauna kudaro but watakati gezi dzozonakidza here story dzacho ni gezi. Ngatisapidigudzei, ngatingotaura nyaya dzingori nyaya ingori simple guys. Like I said, nyaya idzi dzakasoitika kudhara. This person hatombomuzivi kuti zita rake ainzani. Inongowo story yakaitika, not kuti zvoni ndakutotanga kufema kuclaima kuti zvakati. No guys, inozonakidza here story yachona? Haizozonakidzi. So yeah, waita sei wanigirigina mufesi yati handina kunonoka namai vai vatati nawo. Tikasika ikutoita sei ndoita sei uyu manje rumela nemufesi wakangarepa kana mbobuda. Ndobva ndatozongomuona muya ndamuona pepa ndobva ndaona mufesi wani wekwarumeti ndamuona chivhure. Tikati guys mboza zvazvaitikera patangutaura nyaya yangu. Ndataura nyaya yangu manje kunani kune vafesi vayo kuti saka aripi mufesi wacho. Ndikati ndamukandira pashi apa mhene kuti aindepi. Ndamukandira pashi pepe ndobva zvanzi but ndikati madii mangobudawo mandibatsira guys. Mufesi ndati ndakuenda kuchechi because ndaifanira kuenda kuchechi kukwaya. Ndaenda kuchechi ndoita sei? Pandabvunza vamwe mai vati nhai maimi ndakadai guys ndatane stress ndikachazoti mukombosi mufesi wakazoindepi hasi kuziva kuti wakaindepi. Ndanda kuchoita stress yekuti wakaindepi chaenda kurumu kwake tikamushayiwa. Saka where is the guy? Ndo zvazvakuitika manje. Kati saka ndodii mai veve vakati mambo omufonera here? Kati handitombozivi kana phone number dzake kana kuti shamwari yake ndiyani handizivi but iye akangoti anogara apo. Zviyanzi yanga iri nigirikini yanga iri uyu inonzi chii ndikati yanga iri chii yanga ingoriwo munhu wanga ndasangana naye mubhazi chingoti bvangoti anogara saka ndichazi kuti anogara vatati toita sei. Vatadzokera futi kumba. Tadzokera kumba mahwindo aya akavharwa. Ndibva ndaenda kuna mai vaya zvakati masomboenda unondichekera here kuti mufesi uyaya akaamuka kana kuti hana. Kati manje toita sei kuti tiite sei titsvage nigirikini inonzi chii
titsvage uyu mukoma kuti tizive kuti mufesi uyu zveshuwa anogara murumu inei. Kana ngatichovhunza imwe vanhu vanogara panapa kuti murumu umu munogara ani. I think ndanda kutoti kana akakuwara ndo contribute oinda kupi oinda kuchipatara. Ndakoti guys batadi amai vakati taivabatisana mimi vataenda vatandovhunza kana murumu munogara munhu akaita sei. Tavhunza Pepe vatotaura describe munhu wachoni kuti chi akaita sei. Pepe vazama kudescribe munhu vazama kudescribe munhu but zvikanzi nameve ndiye ndakapfeka anenge ndiye ngozi ndasikamuzivi handitozivi kuti ndipo here kana pasipo shuwa. Zvikanzi zita anonzani nandizivi zita anonzani shamwari dzake ndikati handidzizivi kaino ndiita sei. Tamira Pepe namai vaya kasaka todi kanzi kana meve dai anga anzi afaka taona kana Sairini kana mapurisa achuya pano. Ndosungwa gore Crazy. Ndakati kana sadza ndichakwanisa kuri andakudya the whole day ndichitsvaga mufesi iye kuti wakaitepi. Tamira Pepe ndakati gare futi nzanza kuma9 saka ndaiti ndikati gare ndovhura keteni kudai ndida kutarisa kuti laiti rake razobaka here. Ndo zvandaizoita ndavhura Pepe kuti laiti rake razobaka here. Ndo patakazoti dzakuma10 light tikazorara baka mai ndakasiya zvese zvandaita. Ndobva ndamanya kwamemhomuzeve vataitsvagawo neyo mufesi uyu handiti ndobva ndati kuna mhomuzeve light rabaka handei totarisa kuti chi mufesi uyu ndiye here unogara murumu umu light razobaka guys. Taenda kwakuya tanonoka bva vati ndiningi ndobva azovhura door. Jesus ndakati Mwari maita basa kundiona futi. Ndichiti munhu uyautoe movie kumba kwangu handiti in fact ndinomudza kuti tinosangana kulibrary wotora zvako movie kulibrary kuchikoro nekuti uyu munhu wandistressa. Zvikabva ndatoti uri sei ndakatozomubvunza kuti kati uri sei zvikanzi ndiri bro kati alright namomuzeye tikatoti namomuzeye sika ndiye mufesi wacho wangu chinoikati ndiye. Ndobva tatozotanga kubvunza kuti ndinonza because since anga ari mujunior handakatombozota concentrate nekuzoti ainzanika kuti handinazombokurosa mapathi futi nemukomana iyeye. That was it. Pakangozwa kuti anga ari right ndakabva ndati and hakuna unyange ukati uda movie zvekuita sei movie ndinokupira kupi kuchikoro unotora kumulibrary woisa laptop wodhodhonyera flash rako kupi kuchikoro kunge zvine zvindada kumadhuna pano ndandotoita stress nekuda kuti mukomana yanga asingachabatiki tisingachazivi kuti abasta handizivi. Yapera Pepe ndabvira chikomba ndazoti fast forward ndanangoti ndandaisirira fast forward manje handizozivi manje kuti uyu wandatatoudzawo futi uyu wacho wanga ari respected person kuti ndo zvaitika. Handizivi kuti akazofamba achiudza vanhu kuti chi I don't know. I cannot say anything about him regarding this story, but takamuudza sezvo anga ari a respected person I had to tell him kuti ndo zvaitika. Vandanoudza someone anga ari uyuyu kuti ndo zvaitika kuitira kuti mangwana nyaya iyi ikazenge yakuda seyakuspinwa ende inini ndanga ndakutya as well kuti pamwe mukomana uyu ndamukuwadza ndo zvandanda kufunga. Not kuti disclaimer guys, I'm not saying kuti ndakachitozvita ndikatozvipiga kuti ndakapinga. I think iwanga ingoriwo kachi mistake yekuti ndakamukika papasiripo. It was a mistake, not kutoti ndakandotogona kurova makomana handitogoni. Ndakangotiwo chanziwo ipapo panguva iyoyo pandamukika nemistake ndobva zvazondikostera ndakuta stress futi. Saka that's why happened ipapo. Ibva yatopera hatina even pandakatozosangana naye akatozondibatsira futi that same week yatopera nyaya yaya yemufesi iye wandandakika pasiripo. Ndokubva azondiita sei atozonditi imwe musi pane musikana like this girl anga ari wekuMalawi but I think my parents akanga ari maambassadors, so like pane vamwe vanhu vanongotouya kuchikoro but asingati kuti kuchikoro university guys, not everyone anoenda kuuniversity kananyatsokuziva kuti chii chari kuita. Saka pane vamwe vabereki vanenge vatori nemari yekutoziva senge iyeye musikana vabereki vake vaimupa mari yekuti anobhadhara vamwe vanhu kuti vamuitire maassignments. So this same guy wandanga ndanesana naye ndakikana naye
akatozoduti mumwe musi ndofunga ainge etongo a form of kana kuti a way of saying sorry nezvandakakuitira pepe akatonditi chero unoita kosi ipi yachoni bandatomuti andoita yakati yakati takatosangana futi ndofunga mwamutori mulibrary bato yachotana nezvakanaka ndobva ndatomutoita kosi yakati yakati zvazvatopera zvezve zvokukikana adero pepe ndobva handiti pane musikana ari kutsvaga vanhu vanomitira ma-assignments ecommunication and media studies nejournalism. I've never done journalism. Izvo up to now handida kustudy journalism. Ndakastudy communication and media studies. Ndio ndakaita ndikati ndipi munhu iyeye. Ndobva ndati mari batotiudza mari batotiti iwo kana uri kumuchaja you have to charge mari yakati yakati. Ona this was after madhuna mutuna kukikana atopera akatozouya nebusiness kwandiri. Tatotodi ndatangotota mari ndo matangira ndakaita kuita ma-assignments through that guy wemadhuna mutuna. Ndatanga kuita sei kutoita but ndikaona wanhu futi vanoita kosi yaunoita ndinouya navo kwauri ndikati no problem haisi kana chi problem zhula ini manje vandangwara ndikati ina handiti journalism so zvandinoita ndezvekuti inini zvandotoitanga ndakutotsvaga vanoita journalism vandatsvaga yeshamwari yangu ndikati izi ndatsvaga futi imwe shamwari yangu internet yangu yakakudona ndatsvaga imwe shamwari yangu vandamuti inini handite journalism so what I would do is pane munhu wangu andinaye uyu ndinokupa munhu uyu asi ndapa munhu uyu unondipawo pese unondipawo excuse me ngatiti akachaja 450 rands per assignment dzine maprice kauti kana dziri 3000 words 450 kana 500 rands ininiwo unondipawo kana kuti 50 rands yekuti ndakupa munhu handini ndio zvakada kuita but this guy inini anga ndiconnecta nemunhu wema-assignments uya mwana wakaambassador uyuyu akanditi handisi kuda anything from you like I said ndofunga yange yava so yakakuita ndobva ndipa business kati no problem ndatanga tochimhanya mai mwana ndotanga torwa ma-assignments asangane ma-conditions aiti inini ndinofanira kuwana ma-70 and above ndichikubhadha because I'm paying you kuti uite ma-assignments angu saka I think pane imwe akaona 72 because akamboita course ye-international relations ndikamuitira akapasa akaita futi communication media ndikamuitira problem yakazoya pajournalism ndo pandakatsvaga imwe shamwari yangu iye ndamuchestera munhu guys my god guys matione kuti uyu yangu bhatiri rangu rama 1 guys pirai 1 second ndise bhatiri rangu rapera sikambira dakuisa charge ya okay sepa charger ndakangana kusvika ndichiisa pachaja saka bhatiri rangu rama 1 ambara yes even nebhatiri rachona mhino zvariri kuita guys my god kuchiko apa ndatomboichinja kusa kudhata raitika tione kuti yakuita here izvozvizvi ndaichinja kuisa kudhata mekuti iri kunzwika here izvozvizvi anyway ndakupesei kuti ndazochestera shamwari yangu imwewo so kuti aite zvejournalism chibatsirana haangadi kundipa kana 50 rands iyeyo vhesi yangu yabatangatorumba zvake mari yake vanamusiya akadero no problem ndichaona mamadhiri zvakatozoita kutoti I don't know kuti chakazoitika because uyu ningirikini mufesi ndakazodongora musikana uya manjeka haachauyi nema-assignment kwandiri ese ma-assignment akabva adhivetwa ndokubva atanga kuenda ese kupi kune this mufesi wangu wandandatsvagira kuti chiido journalism handichawani ma-assignment manje kusvika contract yema-assignment yato-expire munhu angakuita ma-assignment ese mufesi wangu wandandachestira kuti
unit is. But I remember pane mumwe futi mumwe musikana but anga rimwe musiri mangu takatonyatsa kudhira madhiri tikatowirirana tikatoshare half ndakamutsi iwewe uri kuita course iyi saka ngatitei ndinokupawo mari yakati indotirawo mari yakati ndobva tatochimhanya tikatoita tese saka iye aizoda kuti nigirikene aizoda kuti tiyekere aizoda kuti tizomuti musikana chongu takakumbutsanangura kuti tiitanganyira kuverenga chaiko anga asingade kuverenga musikana kutoverenga kuti tamunyorera assignment but iye anga asingatodi kuti sei kutoverenga kuti mawedza tati kana kuti macha topic ngatichiye child abuse asingatombodi kunzwa kuti zvii zvatanyora mukati memuabhoti zveiwewe kana kuti mukaita topic yekuti dzimwe taimbota zvana September wati zvezviye tichiita democracy wati akaita zvakawandisa kungotomutsanangurira chaiko kutoti chakati asingadi kuzvinzwa aingoti inini ndiudzei handidi kuverenga ndozvaita aiti handidi kutoverenga ndopedza nguva yangu itai zvokundiudza kuti makanyora chii mukati macho in case ndikabvunzwa nalecturer musikana yakakaoma tototanga kumugara pasi tomuudzawo toti alright bo asubmita paipai ndopo maingomuona pamwe pese pongo usingamuone ai basa rake ndiri kungoenda kumo unotenga mamakeup zvese ndo zvanenge achingoita nekuchena cheti ndo zvaaita zvadii paipai ini ndazotorerwa ndatorerwa munhu wangu ainda ndasara nda assignmentless pamari apapa ndobva yadii yainda ndikatosara ndabva ndangoti hazvina hazvo mhosva ndabva tatanga kutsvaga futi handingati ndakatsvaga another 40% wemusiri medu manje akangoti umwe musi ndobva handiti shero pane unit yakati iri kuitwa ku-international relations but this unit uri kuiita here ndikati handisi kuiita but ndine maassignments akawanda but zviri kuitika ndezvekuti musikana uyu ane 3 years achifoira I think I'm from Nigeria because I need 3 years achifoira so ari kutsvaga munhu akuti because unity iyi ndorasara mamwe ese akatonyora akapasa akuita zvekubhadhira because anzwa nekuita sei nekudzoka achinzi wafoira tikasika inoda kuti ndese but anditi chinyora assignment guys ndakaita ma1 assignment iyi inini ndasiri kuita unity ndokubva ndanyora assignment iyo ndakaita 2 nights ndichivatana 2 am assignment iyoyo yava ne-3500 words topic yena asatombozii ndakangopika bna kuti iyi inenge yakapusa iyi ndokunyora assignment iyaiya ndobva ndaita zvese neprofect first angakati padate sekuti ndokuchazotorapswa kati but atomufona ndikati uya utore chi assignment ndapedza akatotopedza ndikati ndatopedza ndokumupa assignment saka ndamupa assignment guys up to now I think zvotondigwadza because ndakaisa effort yeassignment yeunit anga ndisingatomboiti netopic dzandasingazivi ndobva musikana awana 84 out of 100 inini ndanga ndine assignment yangu it was worth I think 50 zvayo percent but assignment iyi ndakabva ndawana 45 out of 100 guys kubva ndakatanga kudzidza chikoro ndokutanga kuwana 45 out of 100 kwandakaita ikoko ndakaconcentrata nekutsvaga mari yemaassignments ndokukoniwa kuconcentrata neassignment yangu ini yekuti ndigraduate ndobva ndawana 45 guys pakadzoka assignment yakadzi 45 ndikati chii chaitika ndikati asi maresults angu ndakanditasa namba yangu id namba zvese nezita rangu kuti ndindaona 45 ndikati nemba munoreva nyemai ndadii pepe ndikati icho assignment yangu yadzoka ne45%. Vaenda kuma-comments tienda kuma-comments pakanzi plagiarism ndikati inini kuita plagiarism ndakazvirampa ndikati no that's not my assignment ndobva ndati comments yese inge yakatsvuka assignment kutsvuka kuita red ndikati alright no problem ndaenda kunoona lecturer ndakatoenda kunoona lecturer because as for me not kundogona handizvibigwa ndogona but I know kuti mamarks angu inini airange from kuma-70 chikwira getting a 45% ayewa it was impossible even vamwe vakazozondaona 45% vakarowana ishoko ndikanzi kosenior kochichaitika ndikati I don't even know kuchichaitika pandakazoenda office kuya zvakaita namai ava
I think maybe akazondidzwa but munhu anga ari strict guys aiti akatanga kubhema mbanje wangasataure kana d ndobva aita sembe anga ari mukadzi musikana wekukinya ndaita sei ndobva ndaenda kwaari ngatoniti ndoda kunzwisa kuti sei ndawana 45 ndobva acha sei anditi ngativhurei assignment yacho ndobva takuverenga ndopakazotanga kuringa bva ndati toonei assignment yacho ndobva ndadeo so bva ndati ndine assignment yangu yandinoda kuona kuti zvakafanana here ndobva ndavhura yangu bva ndatanga kuverenga yaanga ainayo neyandanga ndinayo inini mulaptop because ndandine like hanono pane iya yekuti yekutanga yaunenge uchigadzira rough draft kwota rough draft yechi2 maybe excuse me ne rough draft kana yechi3 then was the final so inini what happened pa-assignment up ndakatozonyatsa kuchiona tamuoffice ndavhura mauyu acho ese ndadero manje ndobva ndati no iyi ndo final assignment yangu ndikati ndokumbira uverenge final assignment yangu chaiyo iyi yandiri kuti final ndobva averenga ndobva ti izvi zviri correct zvawakaita but izvi zvasiri izvo ndikati sakana can I resubmit the final one because ndakasubmita rough draft ndakatozozviona damuoffice kuti ndakasubmita wrong assignment rough draft yayo ndo yandakaendesa handa kuzviona ndakazozviona tamuoffice make even pese pandakana ndaona 45 handina kandombostressa because ndandangoone stress ndangoridza mhere chindafoira ndobva handiti hazviite kuti uite resubmit ndikasaka ndoita sei but don't even worry unokwanisa kuita sei kuzokavha pamaexams nemamwe assignment achauyo kati no but inini waraiti can you proofread then mondiita kuti ndiusvikopa 50 45 yange yasingaiti guys ndikati kana mai mwana ndagara pepe ndamubhega ndikati ndokumbira kuita sei but ndabhizi ndoda kuita sei ndoda kundonikirikina ndoda but ndine lesson saka unodzoka mangwana kati no problem but mangwana chakara kati unodzoka panana 6 am because ini malesson angu anokumudza kutanga ndakamuka na 6 am ndikasvika pepe I think aitozvita munhu wese because aiziva kuti mastudents haadi kumukira kuenda kuchikoro ndakaribata jongwe muromo ndikaenda kuchikoro ndasvika pepe mai mwana ndakadii ndakamira mulaini ndava inini ndakata the first one guys kana ndakambochemera lecturer ndakaridza mhere musodzi kuzara patable ita kuchururuka kudai achiti I tried my best. The only mark I can give you is the I talk about 45, 40, maybe 47. Then I go there, I go 50, I get 50. Story I got to get it. Maybe 49. Yeah, that's the best I can do. 49. Jesus, 49. Apa manje uyako wachuti wakapenga changwa ndatone mari yako 450 yako yechi assignment guys kana 450 yanda kutombunzwa kuti yakaenda nekupi because tanga ndichine stress yangu manje ma assignments angu ndakamuchemera that lady aizikamwa kuti anga ari strict and anga ane utsinye ndobva azongoti okay ndakunze but tione magrades ako ekumashure ndava namuratidza yet angamboita futi drama mukadzi uyu rekuti ndakanonoka kuenda kuchikoro ndichadzokera futi pabo kuti ndakaita 2 weeks ndoza within 2 weeks dzamavhura unofanira kunge watanga chikoro after that unenge kunzi defer kutanga next semester hazvichaiti kana kuti unotozongo automatic wakutofoira saka ndanda kuita sei ndanonoka futi kuenda kuchikoro ndakutanga kumutaurira ndichiudza nhamo dzangu ndikakunyora sei zvamakaita ndokasika tombozviziva ndanga ndisikuuira nditione passport yako passport yangu dzara kuZimbabwe ndakatanga kuchema guys ndakaridza mhere guys noiri kutevera because papane chakakanganisika ipapo igotanga kumuchemera guys ndakaridza mhere zvikanzi saka utopanapa zvisi pamutemo ndikati no ndichoni zviri pamutemo but pane mistake yaitwa saka passport yangu by tomorrow ndiye ndatonayo pane mistake yaitika tomorrow ndiye ndanoenda yangoti idzosere inogadziriswa zvandatonokumhanga nosadero ndikutanga kumuchemera guys ndakaridza mhere ndo pakazotora iti ndakukupa 50% ndobva 50% ndakademo ndakusekera ndakangonobuda panze ndobva ndapukuta musodzi yangu ndikati handichiti 40 ndikati ndingapasa 84% yeassignment yemwe munhu
akutograduate kamusika kwini takuta 45% tazova na 50 kubva ipapo ndaiti munhu akandiudza kuti ndine uyu assignment ndamudza kuti tangwa padhujeti yacho ndirarini ndikamona kuti iri pamwe chete nema-assignments angu ndakuti nofura kuende neassignment iyoyo ndozvandaita yapera kai even assignment yacho imwe yatakazonzi chiite ndada kubatsirwa neshamwa dzangu pane mwe ainzi paya so ndikumutaura because anombouya pachado pangu especially kuyoutube saka haana problem nazvo saka ndodowa ndisana mumeshina kuti payas saka payas yambaita sei patangotondibatsira yange rishamwa yangu patangotondibatsira pemasaineti chichichi ndobva ndatozopasa actually final grade rangu ndanga nditori I think about 78 out of 100 kwedu isusu manje tinaita ma-distinctions distinction saka ndatori distinction final grade meaning kuti kumazama ndazondowa ma-assignments pandatidi pandapasa kose apa yave migration futi nema-migrants ndikabva ndatika kuvenga anything to do with migration ma-migrants kuti isusu nini name-migrant saka ndaita nyaya zvandava kuita izvizvi ndo macases andaiita ipapapo jesus yapera pepe tadii first ndakuita yatopera ma-assignment yapera tazo ndakudzokera pane iyi manje ndakutaura kuti that guy manje wandaitaura kuti aiva mukuru ende zvaakazoita was not good at all because considering kuti neposition yake yandoreva iyeyo patakanonoka kuenda kuchikoro isusu takanonoka tiri a group of people but takazongonzi chiendai kuchikoro pane zvazvaitika saka tadero manje ka takabva taenda but takati nonokei unfortunately patakasvika kuchikoro takasvika marooms edu apiwa vamwe vanhu room yangu ndikasvika yapiwa mumwe musikana wekunigeria meaning kuti I had to wait for vanhu vekumaresi kuti vandipe room ndobva excuse me ndobva tanzi kune kumwe amene kwainzi kuchii but kwangu kuri kure nekuchikoro uyezve kwangu kuri kure netori ndimboswa pakudzokera kuwifi ndobva zvanzi kumarezi acho ndasingatombokuzivi but there's a lady aivapo airespectwa aizotanga kuti tsvagira kuti tonotsvagira kupi ndadii pepe I think first day ndakambonovata kumba kweimwe shamwari yangu so second day ndavata futi kumba kweshamwari yangu saka taigara tichati ma-meetings neivavo ma-ladies nevanhu vekunhingikini vekumarezi ndobva vagara pasi ndobva vati vari mufaina uyende vangani inini namwe wasikana nemamwe mafesi vangu aripo futi ndobva hatisinambounderstanding zvedu vanhu vangu vari mufaina uye ndobva ndati alright vanhu vese vari mufaina uye zvatakuita mukufanira kugara kunoku because hazviiti kuti munogara kumarezi atiri kunzi ndokune mamwe maroom kure ndozvatakaitwa ipapapo zviva zvanzi marooms atiri kuziva aripo pane vamwe vanhu vaya vari mufirst year vanhu vari mufirst year ava vanenge vachiita sei vane like tomboti mufirst room iyo inenge yakaaloketwa mufirst zvaisita kana kuti mafirst aya anenge achigara nemabhebhi avo zvinhu zvineka unomausi kana kuri kuchikoro saka mafirst aya yachi anenge ari ari one but anenge bedroom rake the other bedroom risina munhu ndozvazvaitika ipapo saka kwangu kune maroom anga kadiro I think 3 vamwe vese ndobva watanga kuiswa mumarooms ndobva vaenda inini mbandabvunzwa ndakatodedzwa paside mandatovhunzwa are you comfortable kuti uende kunogara umu because pane mumwe mufesi ari muchi ane bedroom yake but the other bedroom haina munhu uri comfortable here nekuti ndikati nditori comfortable nazvo handakana problem nazvo guys getting it kuti zvoni inini wacho ndine mabrothers 5 saka hapana chinhu chandaizombokwana because ndakajera kugara nemafesi ndobva ndatoti no problem andangana basa nazvo ka1 stereki saka inini ndakatozoziva kuti mufesi uyu pane mumwewo bhebhi rake rangati ndatanonoka kuenda nalo bhebhi rakabva ratomwena unogara nemufesi wake automatic zvitonge zvitori futi times 3 safe because hakuna kana problem mufesi uyu anogara nebhebhi rake enichigara murumu mangu saka hapana kana problem apo ende taitorespectana guys
inini ndatanga kutosara kutogara handina inini chakandirwadza I think ndechekuti handina kana munhu wandakamboenda kunotanga kuchembera kuti Jehovha what no ndakatotanga kugara murumu munyama ndatotora zvinhu zvangu ndatotanga kuti I think takagara almost 3 to 4 days. Mufesu ya nebhebhi rake hakuna munhu waidisturba munhu. Vaibika kana vapedza kubika ndatongomirira ndiri murumu mangu kuti vapedza kubika kana kuti vanoita ini ndozobudawo ndonobika. Saka tasingatombodhumani kana mukicheni. Unaona manje ndozvaitika. Ini ndotozouya ndofonirwa pepe. Ndikati kufonirwa here takasangana kuchikoro namadha ava. Ndobva wanditi tine meeting. Tatine meeting ndikafunga kuti hatizoti inyaya yei vatadaizwa vanhu vese vakanonoka kuita sei kuinda kuchikoro nevanhu vatata allocatwa navo marooms vataishaya navo ndobva tadamwa tose ndobva tadzitire meeting. Ina ndakuziva kuti meeting iyi it was because that guy uyu wanga nechinzvimbo changa nacho akaenda kunonyeba kuna madha ava vavanditi vatondibatsira kuti ndiwanewo room kumaresi kwatai ndichigara uko. Isatenda kuya tatogara nditofunga tatizi kuti tikuita nezvemunomu. Zvikanzi namai vaive kumarezi tine nhau yasvika kwatiri iri kunzi isusu tambunyikidza vanhu vasikana kunzi endai munoshare maroom nevakomana. Indigare pepe ndikati who else is sharing room nemafesi like not room same room no kuti bedroom yangu kitchen iri koko iri hombe. Vanhu vanogara kuSouth Africa moza zvakaita handizi kuti type iyo inonzi chi but inenge iri imba inenge ine kitchen lounge bathroom ne 2 bedrooms. Saka it's a 2 bedroom apartment kind of something like that. Indikafunga kuti who else asipana umwana kati ndindega keni ndindega. Saka ari kukomplaina kuti azviiti ndiani. Tikatofunga kuti asi ikapoenda kunokomplaina ndozvandakatombofunga katika tikati but handakana problem navo vanhu ava kapo handakana problem yayo. Saka ari kunzi akomplaina wacho ndiani. Uyuyu mukomana uyuyu wachona nechinzvimbo anga arimo zvakare murumu. Ini ndakatotsva focus ndakatogara zvangu ndikutoteerera ndisikuziva kuti nyaya iri kutaurwa ndeyangu. Ini ndindanzi ndaenda kunomhang'ara. Ndenda kunomhang'ara kunani kune uyu mukomana uya wokuti ndine zhara achidya nyama yaya ndiye wandanzi ndaenda kunokomplaina kwari. Jesus Christ. Ndifunga kuti this guy kubva even pandakasvika pachikoro pandakanonoka kuenda hasa ndamuona ndakatanga kumuona muroom mataitira meeting ndo mandakatanga kutomuona kuti uyu ari apo uyu ndopandakatanga kumuona zvikanzi ndobva madha vatanga kutaura kanzi isusu panzi isusu kumanikidza vasikana kuti ngavagashiye maroom ne. Tikatoti ani ndakatozoguma ndakuza kuti ani because ndinini ndaishaya neuyu ndikati ani zvikanzi because iwewo Sharon uri kunzi waenda kunokomplaina kuna uyu mukomana uyu mukomana waiva nechinzvimbo yayo. Ndikati inini zvikanzi iwewe wainda kundokomplaina kwari. Ndikati iwe mukomana iwe ndakapedza kuona rini actually ndofunga ndakatopedza kuona by mistake last semester. Saka ndauya kuzokomplaina kwauri what time how when and where. Chitanangura kuti ndepapi pandauya kwauri ndichiti inai iwe ndio zvandiri kuitwa kupi kwandauya ndichitaura izvozvo. Mukomana bvatanga ngoseka ngotanga kuti kutanga kunyinyura guys. It was not even funny guys mind you. Ndanonga kuenda kuchikoro uku ndiri kunetsana namalecturer angu uku kwacho ndatofara kuti ndazowana pekugara kunoku kudhuze nekuchikoro. Uyu ada kuti tibviswe meaning kuti agenda yemukomana wega it was kuti isusu ndatibve kumaresi tiinde kunogara kure kuya kwairehwa. Saka what was the motive behind yekunonyeba abva aenda kuna madhara achinonyeba. Ndakarwadzwa ngati why would you do that. Akangoseka vanyenama vatotasa kusaidi. Ndikati chitaura ndiudze kuti ndauya kwauri nguvai. Ndakarwadzwa ndikamubvunza ipapo kuti what time did I come to you ndichikuvhunza ndichikumhangarira and even ndikaita problem I don't think kuti ndingauya kwauri you are the last person I would come ndichitati ndine dambudziko rakati. Akangonyenama anyenama vangotasa kusaidi kudai so because of him zvakabva zvanzi munhu vese. Saka isusu because hatizodi zvinotinetsa mangwana munhu zvatakuita hakuna chashare maapartments magarira mukuti takutomabvisa meaning kuti inini pakati pangu tiri 2 inini ndaifanira kubuda muroom tochitoenda kuya kumarezi acho ari kunzi ari kure. Uyu vana ndiye anga ari muridzi weroom osaramo. Vanhu ati okay no problem. Ini kumarezi kwacho kwamuri kutaura kwacho kuti
kuri kunzi kure kwacho ndiye ndisangu ikoko because ndina maproblem apa uya kutaura kuti ndakauya kuzokudza izvi ina nditozvizivi kuti ndakataura naye I didn't even know kuti ndakanotaura naye saka handizi kuti ndakanotaura zvikanzi in fact ndofunga katoita chinzi ndaita ndichinochema musodzi ndichichema musodzi kuti une zvachaitwa guys. That was bad. That was the worst lie ndakaitirwa ipapo nemufesi iyeye. Andikati alright, no problem, ndiye ndisangu kumaresi kwacho ikoko ndinoti ndazama kubatsirwa kuti ndichipesa because yange ngori one semester tatapedza tatienda kumba. Vamadha vaya vati hazviite, munhu wese ari mu3rd year ari kugara panapa, hazviiti kuti munogara ikoko. Munhu wese ari mu1st year uyu ava ndonga vaindoko veduwe. I felt so bad because ndandakufunga kuti inini ndindandapuwa bedroom yemuapartment memukomana uyu, mune kuti mukomana uyu nemusikana wake vakutofanira kufoseredzwa kuti ngavabude muroom vaende kunogara kumachonyonyo kwacho kwainzi kure kusina kana kuti ameno kwaingonzi kungoriwo kunge kumadumpster apartment ikokoko. Vakatomanikidzwa ndokubva vatofoseredzwa kunzi ichoenda munotora zvinhu mabhazi ari apapo makutobuda makutoenda kumarezi iwayo. That was bad. Mukomana muridzi werume akatsamwa guys. Apa tatakagarisana zvakanaka, hapana kana munhu anga ambori problem nemumwe, inini navo tatakagara zvakanaka. Asi uyu zigomana iri ndo rakauya rikanodestroy everything. Ndobva ndagara paya ndikandoendeita sei, ndikandoenda ndikamuti sora ko mukomana ndakaenda ndikanomukumbira regerero, anga ane hasha mukomana iyeye. Akambonyana akati no it's fine. But asitanga nditi chirega kundamba chindichi sorry, wezi zvinorwadza guys kuti ndiye anga ari muridzi weapartment asi akatozoguma abviswa muroom imomo because of this guy akanonyeba kune vanhu vekuchikoro kuti inini ndaenda kunomuchemera ndichiti zvoni ndagariswa nemufesi. Ndikati ndandizvizivi komana yaya, ndikati saka ndoita sei, vatati kune musikana wacho ndokumbira unoudza mukomana kuti sorry because I wasn't even aware kuti mukomana wayo ndozvaaita. Ndikangoti it's fine. Saka ndakamboti ndikamboona uchikoro nokoti muri sei vanga vakutongogara kumachonyonyo kwavo kuya, then dzimwe nguva maybe kana kune kafunction ndoba ndaitozombovaona vachiuya kuzoti hang out because vanga vari group, vaitamba vari group vozombouya vachitandara vese. Pese pandaivaona ndainzwa tsitsi guys, ndainyatsonzwa tsitsi because vaiva group rainyatsa kuwirirana vana ivavo, kwaiti iye nemusikana wake nevamwewo vanga vari ngori like vaiwirirana couples vaiva a good cycle yavo yanga inayo. Ndobva vabviswa but hazvina kuita kuti varege kuwirirana vana ivavo, vakabva varamba vachase vaitouya vaitobva kwavo kumamisha kwekwe wouya kupi uku. Nawo zvaizoitika ndezvokuti kana vane maassignment kana mazama ndopaizogwadza because hakuna munhu waikwira bhazi kuenda kumachonyonyo kuti waitozofanira kuuya kwataiva nokuti ndokwaigara vanhu vakawanda. Mukomana wayo wanyenama wainda indasara kuya kuda tichazi kuti zvaida kuti zviite ndibve uku hazvina kuzoita. Ndokubva zvanzi mwe musikana yanga asina room so anga ari musiri medu, ndobva anzi kune vamwe vanhu vasina maroom vari kugara nemashamwari avo, saka ndiye anoziva. Ndobva ndatoita sapaipai, ndobva musikana atoti chere uda kugara neni here, kana vanhu ndakada problem nazvo tongogara tese. Ndinotanga kutogara nemusikana yaye, takatogara zvakanakisisa nemusikana yaye, hatinanga kubvira taita kana problem, togara zvakanaka. Imwe nemwe aingogara mubedroom make, hakuna mumwe munhu waimboya achiti ndazodi no, wasvikira mubedroom mako ndikoko kusvika tatongopedzawo chikoro ndo mapedzera tikazoita ipapo uku kusaidi kwemarezi. Then iye uku kukereke manje ndichangoiti peruzi because some of those things is not even worth kuti ndingonyanya kusa deep changoita peruzi pakuti paiva nevamwe vainziyekera mudhikoni avo zvavaizitaka vaifarira kutamba nekuuya kumastudents tereki ndoko wanyanya kuda kutambira uko because I think ndokunga mukereke vanga vanzwa nekukwereta I don't know. So isusu nekupata vaiti kana kuti vakanzi veo chakati wogona kuti ndokutakurai chokuendesai vati tiita kutakurai chokuendesai paipai usafunga kuti munotakurwa ngonzi ndokuendesai imune mafunga kuti tatonzi free because isu takazoguma takupuwa makombi. I don't know pamwe mufundisi akazoziva handizivi guys but takazoguma takupuwa makombi anotiza kuchikoro. Vakambotora vakatora ma200 kwati chakati kanzi ndipowo chakati tengoti alright semunhu wekukereka because unenge uchifunga kuti everyone anda kuchechi wakavimbika. Asi vakatora mari vakarova nadzo vakatongoti nyanyanya modzifunza vakudza usaninyangadza what is 200 asi vanenge vatotora vachibva ipapo wachigona waona vachitoti kune mwe ndipoka 50 rands asi vabva kukutukira ngiri 200 ndipoka 250 mwe musi so ndiko nazvo zvavakaita vadero guys
vakaenda kunatso kunotenga sushi. Tiripo guys, apa tatachifa nezhara manje, tapa nezhara ndikafunga kuti hino ndoita sei? Tafa nezhara panapa. Mudhikoni vari kuramba nemari dzedu. Vakabuda vakati ndoda kumira, vakati ndikuendesai kuchikoro kuzikomba hakuna. Ndozvakaita. Vanenge vachivolontiaka vadero mai mwana vomira nepamberi pepasushi. Kurandbag, I remember that year. Taenda patakati tatiri fuwe kwatirangani papo. Taenda paipai mai mwana. Inini sushi ndakasingatombozikunoni chinhu sushi ka. Aiwa, ndokubva vatogara paipai kuti sushi yacho yacho tamedha kuda mari dzataiti tipe mari dzedu. Ndobva vatora tenga ndobva waiswa zvinhu zvavo zvavakaisirwa. Asi mari yedu vairamba nayo. Asachikuza kuti I'm craving sushi. Ndozvavaikuita vachiramba ukati mari yangu woti sanyangadza. Sanyangadza. That person was so rough. Ndinozozwa mwa kuti nenova nemari yangu yavakanditorera vari kuramba kuti saka toita sei kuti wane mari yedu takazongoguma tangopedzawo chikoro vachingoitawo yavaiitawo iyoyo tikangoti guma taita sei chakazoitika ndechekuti vanhu vazhinji kam vakatanga kusanyatsa kuvafarira because of that, kuti vaida isusu kumastudent because vaiziva kuti obviously takapata hatimbozvifungi zvekuti munhu anokwanisa kukwereta mari oramba kuidzosa. Waona manje vanhu vazhinji vakabva vatanga kusanyatsa kuvafarira because of izvozvo. Saka ndinongogomerai paipapa kuti varipo vamwe vanhu vainyebera kunge masainzi but vachida mari kubva kumastudents voramba kudzosa. Hapana zvamai vaita. Then imwe ndeipi yacho nefuti andokwanisa kumbotaurawo yeah, the good part hangu yekuti kuchechi kwataenda kundokwanakaenda 3 years even up to now ndikanzi ndawana chance yekuenda ndokwanisa kungokuenda. Ndakanyanya kufarira mufundisi namai mufundisi weikoko nekuti guys kune dzimwe nguva pataizohomerwa nezvinhu kuti apana pazvaoma zvavaiita mufundisi vaitoti how many students vari kuchikoro kwenyu vari kuda mabus fare ekuenda kumba. I remember ipapo takatombopuwa about 3 or 4 vakatotipa ma 400 rands tese ndobva tatowana mari dzemabhazi bvataenda kumba. Not kuti ipapo tasina mari dzemabhazi but it was ndizoti inonzi gesture or a gesture from munhu wawamwari ndobva wangotiti because you guys munombosacrifice kwaiitwa kuti dzimwe nguva mabirthday madance aiitwa taienda tasingamborambi taienda kana kune mafunctions taienda. Saka because of that manje vaizotipo ndoti matipe kwati but up to now ndikanzi ndaizoenda kuSouth Africa andinomboenda kuchechi wavo kunombonovatenda because 3 years idzodzo aiwa that pastor nemudzimaiwo they were there for us and ndikasataura like that mwari vanogona kundirova neshamu. Besides zvemabus fare dzimwe nguva chaiko zvakaoma igona ngokuti magrosari ndozvavaiita pastor vaivai kana kuti even vari mamafunctions vaigona ngoti toda mavolunteers anotengera mastudents ekumonash kana kuti KFC vanhu votovolunteer vanhu votoenda kunotenga mapizza maKFC totodya pepe. Then zvakawandisa mafree transport kana kuchechi instead kuti tinzi takunotsvaga makombi taito vaiunza makombi kana 2 kumarezi kwedu totorwa nemakombi toenda. Ndatozomboguma ndatombojoinawo kwa ina ngoni kuimba but ndakaenda kukwaya nekuti kwaindinakidza kwaitwa zvokutamba. Saka zvinhu zvandaida izvozvo ndiri kumasure zvangu ikokoko ice cream lollipop aiwa ndina kuchinanzva zvangu ice cream lollipop ice cream lollipop aiwa handina kana kumbochinanzva handina kana but that pastor kuri kuti zvikanzi pastor vane zvinhu zvavakasita zvakashata I don't know but as for me ndinovatenda pastor ivavo nevamwe vanhu vangu vari mukereke imomomo vaibatsirawo mastudents. Handi kureva it was not easy but ende futi ndofarira the fact yekuti vaisasarudza pastor yavo vanga vasingasarudze vaiti we take everyone as they are as who you are ndozvavaiita as well. Saka pastor ivavo najehovha musiki wedenga kudaiwo so vanga vari munhu ari right very munhu bo chaiye panguva yandakavaziva nenguva yandakabva ikokoko. Even mukatoenda kana kuti kwarare vakatoti kuenda kuchechi here kana kuti ukati pamwe ndisina kukuenda vaitokudza kuti unosvika kwarare ikokoko munopiwa mari yemakombi yekuenda kuchechi nekudzoka. Aiwa kana tasingatomboziva kuti tinozombotsvaga mari dzemakombi dzekuenda kuchechi waingomuka
wotobuda wotoenda kuningirikini kunokwira kombi wotoenda kuchechi. Last manje ndeyechi yekuti ndaikasiya zvinhu zvangu zvezvokunzi tainzi pamunobuda pepe hamufani kusiya zvinhu zvirimo mukati mechi after 1 year hamufani kusiya zviri maresi mufanira kubuda nazvo. Ndobva ndatotsvaga kuti ndoisa kunani bva ndazviisa kune vamwe mai vekukereke. Ininiwo maybe semunhu handa kuzvifunga kuti pamwe mai ava vaoka mandiri kuti ndonosiya zvinhu zvangu maybe wo vanogona kunge pamwe vachazotama kana kuti vachase. So I think vakatama but vatama pepe zvakaita ndezvokuti vakanhingirikina zvinhu zvandofunga zvanga zvasara zvezvi zvakawandisa. Ndofunga vakabva vaenda kunozvisa kupi kuchechi. Pane rimwe yachaita kunge chistoreroom. Saka ndofunga pavakanesa kustoreroom kuya mbavha dzakabva dzauya dzobva dzadidza bva dzapaza that storeroom. Ndo maione zvinhu zvangu imomo dzapaza storeroom yeye zvinhu zvangu zvizhinji zvakabiwawo zvaiva imomo. Ndobva ndangosara ndofunga nechidhishi nechipoto ndakasara ndisina machira ndikasara ndisina ndakangokwanisa kurikavha yaiva chidhishi nechipoto ne1 shangu dzimwe dzacho dzanzariwa pasi everything zvanga ndinazvo zvakaenda ndikasara ndisina chinhu. Chandinoziva ndechekuti ndakangokwira kombi ndangochema ndaenda kupi pandasvika kuchikoro ndichingochema. Saka zvakazoita zvokuti pasta vakazondifonera vakati Shero ndanzwa kuti zvinhu zvako zvakabiwa zvii zvakabiwa. Ndobva ndatovati zvakati ndobva vati oraiti uri kupi izvozvi ndikatoti ndiko kuchikoro. Ndobva vati uri mangwana unenge uri free kwati unenge sikangova kuti don't worry ndinoita sei tiri kureplace zvinhu zvacho izvozvo napasta vava kuti ndoreplace zvinhu zvacho don't worry usacheme. Ndikati no problem. Ndakati apa manje ndasvika kuya pandagara pasi vanaona ndikataka kufunga kuti saka nditoona kana kuti jira rekufuka ndichafukei ndiro ndichabikira pai zvese izvo handina kana chinhu. Ndobva ndatotanga kutaura neshamwari yangu imwe shamwari yangu iyi manje ndatoti zvakashaka ndo zvaitika. Shamwari yangu anga ari mufesi but mufesi anga nitoriwo nebhebhi rake ranga riri pachikoro pedu papapo. Ndobva ndatoti wangu chii ndabirwa zvinhu zvangu ndikotanga kuchema vatanga kundiseka akanditi wakabirwa zvinhu zvaenda kwamai mufundisi. Ndikati no hanga zvanga zvinaenda kwamai mufundisi but ndakangokumbira vanhu kuti vasarawo nezvinhu zvangu handingavablame kuti zvakabiwa because of iwo but I think hanzi mbavha dzakauya vasipo dzikaba zvinhu zvikasarwa nei ndikasarwa neshangu 1 chimwe chigugo changu so chekwa Mr Price changa chasara chaitoshinya futi chigugo changu chiri cheswed. Ndobva ndati nechi hapana kana chimwe handitombozondichabikira pai kana kuti hapana chasara chandinacho kana magumbezi handina. Zvikasika uchafuka pai uchafukei ndikati handizivi. Ndobva ndatogara zvangu bva ati hairi bonchazokuona time handiti aigara apartments avo aigara kumusoro kuchikoro achazokuti kwainzi kuchii ndokwavaigara ikokoko. Ndatogara zvangu pai pasta mbva vati tichakufonera maybe mangwana uchazodi uchazotorwa kunzi muinde unotenga zvinhu izvozvo don't worry. Ndobva ndatogara zvangu pai ndakatogara ndisingatozivi kuti ndaida kutofunga kuti ndichangovata because yange iri season yange iri summer saka ndaingoti handigona kungokunguruka then ndakunguruka pamwe mangwana ndobva ndichandotsvaga kuti patinoenda kunana Mr Price kana kuzansi pepe ndozonotsvaga maybe chikafu twangu pamwe ndichatsvagawo kana gumbezi ndaenda ikoko manje because ndasingade kuita that person anoti ndidzosere zvinhu zvangu handizivi kuti ndaifunga chii papo but I think zvakandiita kaweird kuti ndabirwa zvinhu then ndoti pasta bhadhara zvinhu izvozvo izvi. Saka ndakangoramba ndakanyarara kana kumba ndambozvitaura kuti ndakabirwa zvinhu handambozvitaura. Ndobva ndatoramba ndakanyarara pai zvangu ndaramba ndakadero. Ndobva shamwari yangu yaiya yatouya nemusikana wake. Ndobva musikana auya akatotanga kuti Sharon ndatoti handei zviri sei chimwe zvikanzi ndauya nani nemufesi hanzi uya kutore zvinhu zvako. Zvinhu zvangu zvikanzi zvikanzi saka ipapo akadero manje anga tori nemwe public ranga anaro ndikanzi zvimwe zvacho zvanditori nazvo panapa izvi saka uya unondibatsira kutora zvinhu zvako. Saka zvinhu zvangu inini zvikanzi ndobva ndati alright bo ndadzika pepe kusvika padownstairs Jesus Christ pakazara mazipepa bhekimi tikati are you sure zvinhu zvangu zvamauya nazvo zvikanzi guys vakaita ndofunga kuzi mo zvinhu zvandakatanga kutoshandisa ipapo it was my first time yekutanga mangu kubata something zvequality. Vakaenda kunotenga mabed spread mashitsi mapiro
guys, like, set up this, whatever, zvomu bedroom mvo vanonditengera zvese, ndobva wabva vanotenga masets, maplates, masets emakapu, masipunu, zvese zvangova set. Ndobva abva ipapo mbapedza vanotenga magrosari from sugar, kuraisi, chikafu, matini, zvanga zvakawanda. Ndikati iwewo ndiwanditengera zvinhu zvikanzi yes. Jesus Christ. Ndakati is this me? Ndakatombozvishunya kuti iwe ndinero ndasarwa nehwani gogo yes wedi. Zvikati shamwari takura bosi ndakashamisika because gaya kuti ndakagara ndakatasa madziro kudai ndichiti andichazi kuti ndoita sei nhasi. Guys, ndakasenga so handizo ndakadzira kuzasiko kurungani. Ndikati even grocery rauya naro kana 10 million ndasina mbofundi ndikati ndakazvitenga ndichita ndinotora ndichiti kizi ndikambozvisa pasi mapaper bag akazara. Hey, ndikati just like that. Zvikanzi yes vatoti takuenda shamwari. Zvikanzi ndakunosiya bhebhi rangu. Zvikanzi bye nemusikana yayo kati bye Jesus. Zvikanzi uchandiperekedzi ndandangotasa mapapa bhegi kuti chichaitika, what just happened. Tanga ndiri gumbezelesi keni izvozvi zvamunolonga gumbezelesi tanga ndiri potilesi. Makuseni padabva kuchechi ndanga ndiri gumbezelesi and potilesi, but now manero ndazovata ndane everything. Ndabva ndangoika ndikati iwe zvokwadi just like that, because ndaifunga kuti pamwe achazoti unofanira kuzondiitira something. Ndakatobvunza ndikati just like that. Don't worry uri mwe wangu iwe, because mufesi aindifarira zvake good munhu. Dzimwe nguva chaiko kana akafarisa aigona ngokuti mupesi wangu magetsi 300 rands. Ipapo ningoza magetsi bosi aizesa magetsi futi ndoimwe yaizita kuti marumbezi agara akatsangurana because mwe aibadza giza mwe achitosabadza giza. Ona manje saka magetsi aigara akapera especially kwausina mari. Saka manje amfesi angatori munhu bho manje ende aizoti kana kwakumagrosa manje kuzvinhu zvegrosari aiwanzoenda hake nebhebhi rake ndozvaaita. I think ndofunga aizoita pakuavoida kuti mutauro. Saka aiuya nebhebhi rake oti grosari mfesi wangu ndinakidza mupesi wangu ndozvaaita. Saka I think aitongonzwisisa unofunga kuti kuchikoro kunomboitika zvezvokuti mogona kungobhoikana muriko kana kuti life haisi kufamba ndozvaaita. Very good munhu mufesi yeye zvake. Tadiro pepe ndatoengera ndafoni ndikati pane kuti ndichitora zvinhu izvi kubva kwapastor futi ndaikwanisa kungozviita moza ndotora zvinhu izvozvo kubva kwapastor. Ndafonera pastor vaive ndichifora kuti pastor musauya kuzonditengera zvinhu zvezvo mangwana ndakutengerwa. Pastor mboti nani neshamwari yangu. Zvikanzi just a friend like that. Zvikanzi zvikanzi aripi da kutaura naye. Ndikati toenda kumba kwawanga nemusikana wake. Zvikanzi alright ndichataura naye. Ndikati ndobva watonditi no problem. Ndobva watozongorega because ndakati azviiti kuti ndovati nditengere times 2. Ndaitengerwa times 2 ndotoita zvinhu times 2. Ndikangoti no don't worry musanditengera. Ndobva ndatanga kutofuka machira guys. Then ndopinda mujira muya ndairibata kudai usu. Yes, what equality. Machira yakabiwa zvavo vakaba zvavo asi wanga uri muto wenyimba. Rakajira manje. This is what you call ejira. Machira anga kanaka nemabed spread achona anga kanaka kuti nyange ukawacha anga asingaumbuki, wanga asingaungani futi zvanga zvese zvemhando yepamusoro chaiyo. Ndikati zvangu zvaita. Machira iwo ndakati ani marashi ndomarashire chi ndinoenda nawo kuZimbabwe ndakatoti ndinomasenga nyange zvinhu zvangu zvikanzi zvawandisa because zvimwe zvavo zvezvimatuma bed tinonge tiri machira tokata tudoko toto kati handoti watonofuka kumba itoto ndoenda natwo chete kumba. Ndakaenda nawo ndikati handisii maokera akabva kumufesi wangu. Asi ari mufesi wako. The last time I remember anga ari kuSouth Africa. Munhu aiita zvokumbotravela around the world if I'm not mistaken, because pane pakambonoshanda kuKorea akazonoshanda kuDubai bhazi odzokera futi kuSouth Africa ndokwaari izvozvi. I don't know kuti achiri kokoko here kana kuti because last time kuDubai anambonyanya kugara stereki akangona kuDubai bhaabva adzokera kuSouth Africa ndokwaakabva adzokera. So that's what happened. Yeah, that's pretty much it. Zvokuimba hangu ndingati ndogona kuimba handigoni. Ndaingowo kukwaya because ndaichiva futi kera uniform yekuti kwaya yainatsa kundiitira zvema ice cream lollipop zvokunzi yabodo
ndanga ndisingazvigoni hangu kana hana yangu yairova hana yaitorova ukanzi ndaunomira pachi-ice cream lollipop uchita mubheka list paper. Jesus Christ, ndigona kuti sendichadonha ndigona kuti sendichadonha chinzi unobheka chii kuda unobheka nezvisiri izvo unoita ofuchuni uchibheka mubhekero usiriwo. Ndaitani wanhu utanga kukuseka futi uchinzi haugoni kuimba uri kuite kukwaya. Saka ndaifarira kugara kusure kuya tichitamba zvedu ndiri ikoko kana totanga kutamba tichitamba tiri sure ikoko ndokwandaida ikoko ndokwanguri kwangu nekungonzi ndakapfeka uniform yekukwaya zvakare plus kana kuiswa maevents unongori kukwaya ka uzogari sure kuya kunenge wakagara kukwaya muchizumiwa. Pane yanga asingadi kubuda mutv, munhu wese aidawo kubuda mutv, ndaitoda handigonini. Pane imwe song yayoti gezi ndichiri papo zvodi kurikurutwa vanhu vemasongs hamena kuti atombozivi ikoko kuchechikoko gezi ndakaita drama ndasvika kuya zvikanzi ndanatozvamwangana handiwiko zvikanzi no utsaramwe uya kukwaya ndikati right zvikanzi ndafurirwa rimwe zvikanzi ndakwaya munoziva tese munogona kuita sei munogona kuitwa something special like munogona kupuwa mangu maevents angori bhoboya. Indandatombofunga ndokunda kusiyana zvekwaya ndoenda kufilming ndoenda kupi vekufilming vainakidza manje because kufilming vaigara vachiita maevents and vaienda out vanhu vari kufilming vaiita kalife kari bho. Kukwaya uku kwakusina I feel like kukwaya kwangori nevanhu vaigara vachiita kuti hustling then time pamwe yaizotekera plus chaizokwadza kukwaya guys imagine iSaturday ndo musi pamwe uda kumboita out pamwe nemafesi kauta sei ndo pamwe muchinzi ndai kukwaya kunoriesa. Saka maizoti maenda kunoriesa kuya mazopedza time late meaning kuti hausina life Monday to Friday kuchikoro then tikunzi kuri kuya vanhu vangori kuChrist Embassy vanga vauya guys munoziva vanhu vaya kuChrist Embassy vanenge vachiimba vachiti horololololololo Jesus is what vari kumberi kustage kuya vamunoona chaivo kuChrist Embassy vaive guys ndo vaititisa inonzi chi maauditions yes vatanzi audition vanhu vachiinda guys kuchiimbwa mumwe vachiti vachinzi unoimba chi kuti ndinoimba tena chiimba katena yacho unoimba chi noimba bass zvikanzi kunoku kukwaya tite bass kana kuSouth Africa. Ndikati saka ndichanovaudza kuti ndinoimba chii chandovaudza kuti ndoimba chii ndikati soprano nehose voice rangu iri ringanzi ringaimba soprano akana ndikati ndoti ndichandovati ndinoimba auto ndokuti ndinoimba auto ndikende kuti chii ndobva ndangoti pandakaenda pastage pepe kamusikana kakaendapo kanohuta ngati achiimba chihuta ndati next apa vanhu vaiseka manje vaiseka ngwari auditions aiti ndasvika pepe inandina song ndazivei kuti vamwe vanhu vakatondovata usiku hwese vachiriyesa masong ndakangomuka ndikangoenda ikoko ndisina kana song ndasinambozvizivi kuti kumaaudition kuigwa zvesong ndaitoba busy kunyanya maassignments angu ndobva ndatorwa nematransport yedu yatikatitora ndobva ndaenda kupi ndobva ndaenda imba song ndichimba isong ndikati yekuti chii ndakatovabvunza vanhu ndikati yekuti chii zvikanzi eni guys imagine ndikupamaauditions ndobva ndati yekuti chii song yacho amda kuti ndiimbe zvikanzi eni zvikanzi do you have any song ndikati no kumaauditions uku ndikati no zvikanzi saka why are you doing here ndikati I came because a friend of mine actually asked me to come ndakaudza chokwadi because that's what happened inini I wasn't interested kuenda kupi maauditions kanzi alright chiimba a song apa ndazive kuti pastor futi vari pashe vachiunzwawo mavoice ema-angels in the paradise achiimba guys inini ndobva ndatanga kuimba handiti munoziva inonzi Jesu akembe saka ina handizi kuti even up to now handizi kuti inonzi uvakembe here uvaembe kana kuti vachi ndobva ndatanga kuimba malyrics angu ndati Jesu akembe uvakembe uvakembe Jesu ogama lengozi ngalikembe. Guys, this is what I was doing. Vanhu ngavatanga kuseka ndikati vanhu vakuseki ndobva ndikati zvekuti zvavanenge vachiita zvezviya kana vakupinda muspirit ndo zvandaiona kavamwe vachiita pastage ipapo zvikanzi do you have another song ndikati no. Do you think this is a playground ndikati no. Zvikanzi any song beside that. Jesus
tikafunga kuti ndidzipi dzimwe dzatakambonzwa kuti vanhu vaiimba kunoko. Guys, ndakasara ndiri blank. Tikati no, I only know Jesu Vakembe. She what is the meaning of Vakembe? I don't know. I don't know. She was my friend. You will never join any choir. You will never join any choir. You're not serious. You're not ready to sing. You are not even ready to learn how to sing. Like, okay, thank you. And I would see a microphone. Because in guys, I didn't say it on him, but when I want to hand. I was being truthful because Zaka Sri Mandiri, so nobody ice cream, no popo. You talk about Bambari Pivan. No, but Pastor was on GT in the Kuneva no did Coco. Saka Sunday is a tamanje. I don't go Punasa. Sunday was guys, was I usri into something. You will never even have passion in doing that. That's what I realized. But this thing was not into me. Ndatoenda pepe. Times amango akuzochiudza kuti uyai mupractice. I couldn't. Excuse me. Papa, you mind you uri student. My assignments are kudiwa. Vangu vanhu vacho pamwe vari kuita nawo avasi ma students. Vanhu vakatopedzawo. Vanhu vasina basa kuti vanofuira kuti vafuire because inini I was not supposed to fail. Do I get agreement ye program yangu? Mind you, ndandiri pa scholarship kaini ndanga ndiri pa scholarship bereko wangu wangu asina mari yekutotumira kuti ndinodza pa Monash. Saka ndandiri pa scholarship pedu usafana kutombofuira ukafera waidzingwa. Saka ndasingadi kufuira. Saka ndeiisa time yangu more kumabhuku rather than kuisa more kuzvinhu zvekwaya because ndaiti kwaya yacho inozondibvisa school fees here. Mona manje ndadi pepe vanhu vachinzi hanzi mundikini mofanira kuinda kunekera most of the time yangu wakutongopedza uri kwaya ndikatakana mamwe days ndaiskipe ndaitoskipa kuti inini I'm busy doing my assignment idoona na 2 am dzeusiku kana kuti na 12 midnight. Why would I come to church ndichizwa kuti ndine assignment isina say isina kupedzwa ndishauya kana ndapedza. Mona saka ndaiskipa nditovaudza vanhu vaya kuti inini I'm not going to be able to come today. Saka ndizouya ndozoya pane pangu vakaita all night vachiimba ina handakuende. I'm not gonna lie to you. I didn't go because I considered kuti kuchikora kwedu kurudiwa ma assignments on time. Ndoenda kunoita all night pungo assignment yacho ndozoita nguva handakuinda. Ndarega kuinda pepe. Indazive kuti ndo parikurutwa vanhu vese vari kunzi ndovanenge vachibata ice cream lollipop ndo official kwaya yachoni. But ndazoenda after the all night yavakaita inini ndikati handingana basa nazvo as long ndingori neinform yacho nyange ikanzi yepink, blue, yellow, orange ndakagara kuBurkina Faso. Go with me. Hana problem nazvo. Ndobva ndatosvika kukwaya kuya mumwe musi wacho ndatogara paya ndagara pepe. Vanhu vachiita ivo vanga vaiva kumberi kando vane vaiimba zvisingamboiti. Ndasangana basa nazvo even malyrics ndasingatopa mazivi takabva tapuhwa munikini madhiski handakambona time yekuteerera dhiski racho nini ndaita zvinhu zvangu zvekuchikoro. Ndadero manje vanhu vacho futi vanga vari ukuku vaita zvemaauditions vanga vari kuchrist embassy ka ende futi vanga vakabva kuNigeria. Those people ndo vaitraina music kuSouth Africa. Ndakana mai mwana ndokubva tatanga kubvunzwa masongs ndikati handawana time yekuti ndichase nditeerere madhiski achoni iwayo. Zvikanzi unomboita nezvei mwana ndikati I'm a student. Bva panzi futi pari kudiwa pani pakamboti muri kufanira kutenga masheti akati imari yako inenge chidambudu mako. Ndikati ndana mari yacho ndakatoenda kumangenane pakati ndikanotenga rumwe rusheti waitonjenjemera rusithrough zvarwo ndaiona mari yacho ndakatotenga ye50 R. Majaketi kanzi yode white ndainotenga kumangenane pakati kwe50 R. Inini mari yacho ndanga ndisina yekuti nditenge sutu inenge ichidhura kuti ye400 R. I didn't have that. Saka ndaingotsvagawo mari 20 R kupinda muJoburg, 20 R kubuda plus that 50 R yekunotenga nikirikini rusheti rwangu neruyekera. Inini I'm not gonna fake. I didn't have that money. Saka ndo zvandaikwanisa kuafford at that time. Ndatenga zvangu zveshe ndo zvandaipfeka izvozvo. Pakanzi kunodiwa white ndo zvandaipfeka. Pakanzi kunodiwa chii ndaingoziva ndandakuziva chimwe chishopu chaita kunge chibhero so chemuJoburg ndo chandaita sei ndo chandai motionary pano ndo chandaita sei ndo chandai nikirikina icho chandaingonotenga ndanda kuziva mukoto wangu
nyangu akaseka ini ndini munhu akandiseka moziva kuti let me tell you the truth what I told myself. I have been laughed at ever since ndiri mwana mudoko. Saka what's new kuzotanga kusekwa wakura unongoignowa wotopfuurira mberi. As long tese tiri kuubreatha mweya uyu bo haana problem. As long tese tiri kudya sadza bo haana problem. Saka ndo that mentality yandakakura ndinayo personally. Nyangu munhu akaseka akaita sei ndinoignore and I move on with my life. That's what I do. Ndadero pepe ndapfeka masitru angu kusvikawo ndikati kana wandazozviwanawo ndichazopfekawo dzinopfeka nguo dzakanaka ndomazuva nemasuti anopenya penya anenge akanaka kaya nemagogo anenge akanaka. Ini ndasina gogo ndakanoenda mumr price ndikanotsvaka zvigogogogo zvireya zvimwe zvimaswedhi ndozvakazorashika zvikabiwa zvimwe zvezvezvo. Ndikoko ndikatomboita nguva pane ndakatombotenga zvimwe zvaya zvimasandaki ndikatombosekerwa zvimasandaki koko kuti kuchikora kunzi aiwa ndosaka uchipfeka zvimasandaki nezviheti zvimwe zvaita kunge zvikwamutiro wafanza izvo kuti kutoti pamwe hairstyle pamwe nenge yatigarise. I remember this other time pandakamboita imwe hairstyle pane vamwe mai vanga vari kukwaya mai vaende vaitopfeka zvokwadi hanzi nawo iwo Sharon ndikuda kuisa hairstyle yakarukwa iyoyo ubvise hairstyle yako iyoyo because handidi kuti kunzi ndakarukwa hairstyle yakafanana yako. Mai vavo vanga vasingaiti kutondiuya kuzondiudza zvikanzi bvisa kutoshaya kuti toisa sei hairstyle yedu iwowo tikazoruka zvakuti wange ndakakukopera hairstyle bvisa hairstyle yako iyoyo handida kuibvisa ndakaramba ndinayo asi vangu vatondiudza kuti ndinobvisa hairstyle yako ndauruka yangu yakadero. Zvokwadi kudikiri ndebva munoona vanhu vakapfeka mabhachi ewaiti vachitenderera kuya moona apo ndaizo ndakatasa mai vacho ndaivatarira kudai ndo vaifarira mai vavavo vakazenge ndavaenda kune imwe kerekewo zvavo but ndaiti ndikavaona so vachiita kubuda vachishimanda toti mai avaka mubhuli mai avava asi ndo vakuda kupinza vanhu muspiriti. Unenge wakapata unenge wakangogara kuri sure uchivaona vati vaita vakada kutanga kunyeya muchechi bomomo so wainzwa kuti Jesu. Saka because of that ndakatanga I think ndakadzidza kuti I'm not saying it's bad but ndakatanga kuona zvimwe zvandaisafana kuona. Saka inini I think in future ndikazojoina kana ndaenda kune imwe kereke I would rather prefer kuita low profile because the moment you're after too involved you start to hear zvimwe zvinhu zvanga usingafani kuwa. You start to hear zvidhirama zvemukati mekereke zvawanga usingafani kuwa. You start to see mamwe mapersonalities awaitika kana wakatasa you admire them but ukatanga kunzwa about their stories so unotanga kuva that negative mentality towards that person kawasafana kuva nako. Ndo zvinhu zvandinoti ndakadzidza zvangu kuningirikina pandaienda kune that kind of Pentecostal church ndakatanga kuona nekuziva zvinhu zvaiita sei zvaiitika. Saka as much as zvaiitika kudaiwo I feel like kumaPentecostal asi kuti munhu wese but ndo feeling yandakabva ndaita kuti maybe kumaPentecostal tinoita kuti atese bo pastor munhu bo maimufundisi munhu bo wayana dzavo idzi dzinozoda kuzvita isusu takapenga isusu tisi padhuze naprofeti kana napastor kana kuti namufundisi ndo dangerous people because ivavo manjeka vanenge vachiita zvavanenge vachiita vachikutsikirira as much vachiita zvavanenge vachiita zvezvoka vanenge uku kumufundisi kuda vasi kutoziva kuti chii ndo zviri kuitika nehwayana ukuku nekuti ava vane mapozisheni vaiveka vanenge vachiita zvavanoda vachiita zvavanenge vachiita ikokoko but mufundisi pamwe havasi kutozviziva. Maybe mufundisi havasi tombori in support of zviri kuitika pamwe nemamwe makwai aya pamwe ndo zvandakadiscover hangu personally. Ndosaka ndati ini mufundisi ava kana vachizenge vakanzi vakazoita zvakashata maybe zvakasara zvoitika tisisiri kuSouth Africa uku as much as I'm considering zvinhu zvacho zvese izvika ini ndinogona kumira nerekuti mufundisi namai mufundisi they were very good people nevamwe vanhu vandaingoona wangu from afar vaiva vanhu vari right. Ava vanaekera ava vaigona kutokutosaka waigona kutozoguma kutofunga ndakuda church because of this person pamwe mufundisi havasi kuzviziva. Then jobva ipapo pane one lady
Pandotora ndakamboendesa zvinhu zvikazobiwa, but that lady manje ndakuti kana akazama inini futi pane pandoti kana munhu akaita mistake anogona kuti akaita mistake, but mai ava to tell you the truth vakandiita kutiwo ndizive zvimwe zvezvinhu, noti zveguhwa, no, but vainditi kana kukanzwa kune opportunity yekuti kune kabasa kamuka kuchechi, mai ava vaindifonera, chero uri kupi, ndiri kuti uri busy handisi, uya kuno hanzi muende kwakati. Saka taiwanza kuti tiri 4 vasikana zvinhu izvozvo. Ndeti inini munin'ina wavo this other lady nemumwe futi tiri 4. Saka zvaizoitika manje isusu taitongoziva kuti ndingirikini kana taenda ukuku hatisi kuita tichindoita sei, tichiti tipei mari. Muona manje tainda tichiti tikubatsira mufundisi namai mufundisi, ndo zvatainda tichinoita. Saka that mentality and ideology kuti I have to get paid after ndaita zvese. Dzimwe nguva guys taigona kushanda kubva makuseni kusvika ravira, chopuka anoti free lunch, free everything. Ndo zvataita. Magona kunzi nhasi muri kushanda kosenda toita so kana nhasi hatisi kushanda kunhasi kuenda kwakati. Taienda tikuita for free, tisingambokomplaini, taingoenda takadero. Then after taigona kuzongopuwa kuti ma2000 rands kunzi thank you. Ndo zvaizoitika. Saka mai vavo she was very nice, handi kunyeba, she was very nice. I can say kuti kuvanhu vandakambonzi ndakambonovata kudzimba dzavo vekukereke kumba kwamai vavo, even nhasi chaiko chikanzi ndaenda kuSouth Africa, I would rather choose kuti ndinoenda kumba kwamai vavo kwanzi kune zvinhu zvekereke, because I feel comfortable. She was very nice. Mai vavo vari very, she was a deaconess. Very nice in terms of that department. The other department I don't know, but in terms of Ijiji, she was a very nice person. And very, very, very nice. ISM yeku Christ Embassy. Saka yeku Christ Embassy nekuti ISM ndio mapastors what cause it kurenzi ku healing school. Ku healing school akungopindwika. Akungopindwika ku healing school. Ungongoti tucha unoindepi kwa unoinda ku healing school. Saka because of that amai ava manje ndakakwanisa kutoenda kune healing school kwete kuti ndaenda ku prayer line, but taizoenda but ndiri under ISM. Saka taipuwa ma tickets isusu tainopuwa nani namai. Even dzimwe nguva chako ndaigona kuti ndakatobhoeka nawo nekudzokera kuchikoro ndotonzwa kuti kune ISM, even ndakandisiri part of vanhu vakaenda kuno volunteer, ndaitoenda kuna mai kutongovaendera chaiko ku office kwavo, because wangwane office ndotoenda ndoti mai ningirikini I don't know, ndangoona ngesisi vangu ndototi ndoda kuenda ku ISM, wobva wati mira ndipe 5 minutes ndimboona kuti ndokwandira matickets vanenge anawo, but vaimboconfirma vachiekera, then ndobva ndamake sure kuti ndatsvaga netransport, kuti une transport ndoti handina, don't worry ndokutsvagira transport. She was really nice handibodi kunyebera. Then otondipa ticket ndototi saka ndoenda nei apa ndinenge ndava kuti ndoda kuenda ku healing school kunoona hangu Pastor Chris vaiva, ndo maonera ndakazovaitawo Pastor Chris vavo awo. Saka ndadero manje ndoinda ndopuwa ticket ndoindawo nevamwe vanenge vachienda ikokoko, ndonoti saka ndogara papi. Saka ndaizongomirawo ndoti saka muri kuyanguva yakati, saka ndaisvika tunogara navo. Ndadero manje ndozovamirira ndingoteveranawo navo, tunogara tagara toti patobuda pepe ndonotsvaga vanhu vekuchechi kuti vari kupiwa, ndomira tokunziwo kana kuti kune munhu ane mota yakati arikuenda neikoko, votonditsvagira mota ndotoenda kuchikoro. Saka mai vavavo ndorwoya uya vakanyanya kuplaya zvavo in my life. Vaiva kuchechi ikoko. She was nice to me, vaiva munhu ari nice. Whatever zvimwe zvinenge zvakashata kuda vakaitira mumwe munhu zvakashata, but kwandiri inini at that time she was a nice person. Andikunyeberai. So ndokupa ndakatanga kutozona to Pastor Chris wacho avo uchasokuwa une kudai usu case unenge wakapfeka kashangu yewaiti from shoe to yekera shoe unomisa kahuro kudai usu kuti varipi zvainakidza though. Uona manje ndikubva ipapo kuzobva ndasvika kutanga kupindawo mumayekera iwayo, nanzi machikwayo vasacho zvavaimboita zvokunzi yekera, but taizoenda dzimwe nguva manje taizoenda tiri maasha. Ndakamboita shanda ndiri asha kuti kushanda kwokuti ndikupuwa mari kuforera aiwa kuvolunteer as an usher tiri ikoko kuchiita zveISM. Kutoona Pastor Chris Pastor Chris, then panenge pachinzi microphone kune manje pamunozogumira, because kana maikokoko manje vanenge vakuitawo nevanhu vavo, saka maizongogumira vakuti garai apo, you can see here, good morning,
good evening. Just wait out to sekerera. Nyango katsamwa iti good morning say okay, you can sit here. Ndio basa rataiterero kunyenama nekuti garai apa. Apa manje maizenge muchishanda nemapasta anenge abva all over the world. Ndio zvaiitika ipapo. Ndopanakati kune nyika dzinonzi Lesotho ndasingadzizive vana Kenya vanani vanenge vangouya for that purpose chete. That's pretty much it. Ndaisa zvese kubva kukereke madrama machi. I think ndo panoperera nhau yangu yekuuniversity. Like I said, I prefer kutaura zvinenge zviri centered to me, not other people. So yeah, yapera yangu yekupi yekuningirikini South Africa. Now mangwana ndinenge ndakuita yekuti from South Africa to Zimbabwe. Do pandakabatwa magoma guys pakaipa ndikatorwa mabheke ese ku powerhouse. Ndikatorwa mabheke ese nevanhu vanozvitiekera vai vanongokubvutira mabhegi. Ndakatorerwa ese vakandichibhadhara futi mari ndikaridza mere kubva makuseni kusvika ravira vachindishinyimwa mabheke angu. Ndikanzi ukangomangara kumapurisa tokubaya nebanga nemagoma. This is from South Africa to Zimbabwe man. Ndo zvakaitika ipapapo. Nemunhu akatiza nemari yangu. Akatiza nekadhi ranga rine mari. Akandisiyira wrong card because ndasina account ipapapo. Account yangu yanga ndichishandisa yaisaita kuti yaiva FNB. But I don't even know kuti sei baba vangu vaitadza kutumira mari muFNB. Saka vaindichitsvaga munhu ane Standard Chartered. Ndora vaikwanisa kutumira. Ndobva ndatsvaga munhu aiva neStandard Chartered. Munhu yaakuenda kumba ndobva andisira ningirikini. This is UK. Vandisira uyu andisira wrong card ranga tori wrong. Kwakuenda nekadhi chairo ranga rine mari. Ndobva aenda kuZimbabwe ndasara because baba vangu vasina mari saka vanga kutsvaga kuti mari vanozonditumira musi wakati. Ndokusara kuSouth Africa kuya iye munhu wekira. Ndikatosara ndine shamwari yangu. Zvakaitika changu ndo yandikudzai mangwana manje yo. So that's pretty much it about my story kuSouth Africa. Kana zviripo zvimwe maybe ndasira zvangu but dzandine ndasira pamwe ndinenge pane dzimwe dzandotosiya because adzisi dzangu guys. If it's not my story I can't share that story with you. Dai ndaida chaiko ndaizviita but I feel like you know ndikada kusanga kuti mastories aiitika akawanda pachikoro nemadhirama wati hazvina maethics kuside kwangu personally in what I believe. Ndo believe muma ethical morals. That's what I believe in. So I prefer to send all my stories kwandiri inini not mamwe aya. And mamwe acho anenge ari very interesting, very ekuti ndikatanga kunyaza kuitaura munonyazonzwa kuti yes, but I'm not going to do that. So yeah, katimboona tione tikasvika pa 1:45 ndobva ndatanga kuzoda kurecord asi ndabika zvangu ipapa. I hope face yangu inoserera guys in 3 days. Pandamuka yange itori wesika inge iri wesi maziso ese akazvimba. I hope inoserera soon. Zvakuita zvita nani hazvisi kuita nani iri. Zvakuita zvita nani guys. Atimboona kuti vanhu vanga vari kuti chiiwo zveshuwa wayana ngatigumire ipapo because nyaya dzekuhwayana uku dzakawandisa. Dzimwe dzacho unotochi inhau dzekuhwayana here idzi, but it's not my place to talk about hwayana dzekukereke. Chandokwanisa kungoti ndechekuti kune mamwe mahwayana anenge ari bhuri. Ndochokwadi mamwe mahwayana anobva atozviona kunge ndo vakafoma chechi yacho. Ona izvo pamwe mufundisi asitomboziva kuti ndo zviri kuitika. But as for me hangu ndakazvimiririra ndikanzi ndawana opportunity yekuti ndimbozoendawo kuSouth Africa maybe vanowanzoita maconference kana time yazosvika ndine maallergies saka ndogona kumbozvimba kuface
kana maallergies achona akandingenga ndogona kuita sei kuzvimba kufesi. Saka ndikaona chance, like I said, ndikaona chance yekuti kwanzi kuva neconference, one of the conference, because ndo panenge pakaitwa kune kuchinakidza zvako kumaconference avo. I would want to attend one of the conference. Kana ndine something wachekungovati thank you nekutibatsira tiri ma-students paipa. I haven't done that yet. Ndo chokwadi handi kunyeba. I haven't done that yet. Why? Because asati ndakwanisa kuafforda kuti ndingovaito thank you, but I feel like ndofana kuzviita kungovati thank you my pastor na baba pastor nekutibatsira, especially hangu inini hangu handizozive vamwe kuti vanofunga, but inini personally I would do that. Ndikawana chance, Mwari vakandiropafadza, ndikatanga kuwanawo mari yakati I think I would present something to the pastor na my pastor ivavo kungoti thank you, because vashoma vanozviitavo zvokubatsira to that extent. Apa nangotaura hangu zvishoma ka muchatozona kuti pastor ivavo mastory times hangu anovapinza pakawanda mapastor iwaya, because apa ndakuita from South Africa to Zimbabwe ndo story yandakuita nawo. Vanombobuda mupicture pastor Mbichana, pandichadzokera futi kuSouth Africa pastor namai pastor vanodzoka zvakare mupicture. Even kutalent kunogo vaipinda futi mupictures. That's why I'm saying kuti I think I should actually present something chekuti thank you nekundibatsirawo kwamakaita. I should do that. Mwana manje inini pandakabatsirwa ndotonatsotaura chokwadi kuti I go help from this person and so ona manje hazvina kunaka kuti wakabatsirwa wotadza kana kutenda kuti ndakadaiwo ende paunotaura wobva wasikipa futi. I feel like it's not fair. Ona. And the other thing ndechekuti kana munhu asina kukuti ndini kana kuti tora savaudze kuti chakati handikwanisi kutaura zita rechechi yachoni because havasati vanditi go ahead and talk about zita rangu pachannel pako and my church as well. He didn't give me that go ahead yekuti ndite izvozvo, so I'm not going to do that. But kana time yacho yasvikawo ndikazowatsanangurira kuti I'm always talking about you kubva kuYouTube kwangu kusvikawo kupi kuFacebook ndinogara chane zvenyu. Munoda here kungoti ndeipi kana kuti hamudi? It depends. Pamwe havazvibhelieve in zvandinoita, pamwe vanogona kuzvibhelieve in. It depends with him. So maona manje ndo respecta vanhu kuti zvavanenge vachuza kuti ivo zviite sei zvinge zvichiitika panguva yacho. So I would have ningirikini, I would like to actually talk to him. Ndavaudza kundiudza kuti vanoda here kana kungoti ndongozobudawo mumwe musi ndakatorwa mupicture navo nchikuti that's my pastor I used to talk about nani nemudzimai wavo uyu vakatibatsira. Muona manje kana chechi yavo da kuti itaurwe vanotaura kuti chechi yavo yainzi chakati. Muona manje, but handi yeah, guys, I think I'm done. Ndakuenda hanzi Powerhouse Newtown better, Park Station best. All right. Yeah, guys. Ndakuenda. Good night. I will see you tomorrow. Guys, my story times zangu achitakuenda kwamupedza nyota, guys. Oh my God. My story times zangu, guys. Ukangona ndasvika muThailand chete. My story zangu akuti achipera. Jesus. Oh. Ukangona because apa ndakubva kuSouth Africa ka. Maona vanhu vasina kuona uyu inonzi chii? Vasina kuona kwekutanga kana musingahwisi motodzokera kumashure. Ndakatonyatsa kunyora kuti kumusha then topinda Harare, from Harare toenda maTemberaching, from Temberaching from Harare to Monash, from Monash saka nasenge episode yechi2. Then now mangwana takubva from South Africa to Zimbabwe. Ndo kwatakuenda manje. Ndo kwandakuita sei kwandakuyenda. Then I think it had 2 episodes from South Africa to Zimbabwe. Then
Ndoita futi temporary teaching. Iya imwe phase manje, a different one. So I think it's set up 2 stories, but chapter 2 to 3. 2. Then ndodzi arrange zvangu dzinobuda zvakanaka. Ndakatorwa mabhegi panze paya ndasvika mubhazi akazara papark station. Hai guys, bye ndakuenda ini dzatoo 7 o'clock. Ndokuonai mangwana. Ndokuonai mangwana. Mukamwana ndasvika paepisode yetaili ndio. Dzongutsinitsa kupera. Pataili ndipanofanira kuita kana kuti 5 maepisodes. Ndochibva ndakuudza kuti I think mastories akupera. Mwana manje. Akupera. At least by that time munenge makunyatsa kundiziva manje kuti ishi uyu. Nhasi tapedza nova ndionzoita 1 hour ndo atapedza, but nhasi nangoita conclusion ndichibata ese zvese nekwataita sei. Ndatopedza zvanhasi. Ndakuenda ndakunoziita sei. Ndamboti recordei maybe 2 clips ndo uploada ndobva ndasita live yangu everyday kuYouTube kwatichiedhana zveduko tichitaura nyaya mulockdown. Ini ndichiri palockdown, amene vamwe ndofunga vasiri palockdown, ini ndichiri palockdown manje. Saka obvious ndinoda kutombotaura hangu nevanhu, ndokufamba kwatinenge tichitoita tichifambisa hedu ndima dzedu. Bye bye guys, good night, see you tomorrow.